guys. Guys, murombo harovichine nguo onai kwandave. Guys, naimi murombo harovichine nguo guys onai kwandave guys. Zvakaoma. Onaiwo kwandave guys, murombo harovichine nguo munoti. Moti naimi murombo anorova chine nguo onai kwandadzokera guys. Muchikona muya. Sorry love, ndripa life. Okay. What? Ende vandinga vangu diaries. Kungofona akana ndripa life anzi ndripo ngoda ngokudza I love you, bye bye. Iwe. Guys, murombo harovichine nguo. Onai kwandari. Kudzoka here muchikona asikana. Hesi Clara. Hesi kuda guys tadzoka mukona yedu manje. Ende zvedu nelife tione. Ngatichifamba ine life. Muri sei guys, how are you guys? Aiwa tadzoka. Taremo. Tadzoka. Tadzoka. Okay, the wipe the side of the mouth. All right. Thank you, love. Kuti stongo yakaispa life kuti kwai kudito zati tongo sogadziriswa pano ndopatino sogadziriswa panapa. Saka rigaiti mboona. Guys, mboyai pano. Uyai pano. Anyway, ndandisina zvangu kuita ndatarisa mirai. Saka guys, ndandichingo-famba ndinozati ndakachingofamba. Thank you Peku. Thank you guys. Vese vakandi vari kuita welcome. Thank you very much guys. Ndasina kana mboona kuti pasocial media kwene ndiri busy handina kana mbodziga ndimbodongora. Ndotoona kwapamira Tamira kumba updates tongoona kwapamira. Ndabva kuorganic Louisa ndauya kuzvinhu zviya shamwari ka gandito zvaunti zvimwira. Gandito chimwa marula yangu. Ndobva kuorganic guys, kumunandi kuzuva, kumunandi ndadzoka kuchando kokuti ndototanga kutoita stress. Kuti one. Guys, asi zvisinei hazvo guys, matamba ndinawo. Matamba here. Matamba ndakauya nawo ka guys. Matamba yandakaitira kuti vasikana vambo havamazivi. Saka ndakatakura matamba angu maviri. Wandira Kelly, wandira Shakira achingovetua kada kuti vambomaonawo, vambomahlawo. Ndavatakurira matamba maviri guys. Ndo wandangovatakurira zvomodi ndoti kuti kuvada zvitakurirawo mathings angu andichange ndichidla pano palive. Saka zvotika muri kudhirei palive. Chamati kana waona kuti iwo usati ndidle mathings angu palive zvokumusha palive unomboenda sha usodzoka time andisika totachidla malive. Anziona mnakaisi akandiona ndakaundaseka zvangu. The problem I ghost. Saka hana kuda kusvika mudhuze neni I ghost. Unoita stress kana maigirishas. Paunobva kumba unoita stress. I love you Munachiso. Thank you Munachiso. Unoita stress kana wodzoka guys. Ende kutoda kuparadzana nevanhu guys. No moyo uchipisa, moyo uchigodza. Ende kunchiti bye bye kwa mai vangu guys. Ndakaita kuita kunge ndikasvika pakuti nemi asi zviri kufamba sei. Moyo wangu kurwadza guys, kurwadza. Ndichita bye bye paya vachi guys zvakaoma. Ndikati musatombotaura neni murodhi ndichakutaudza ika ndasvika because moyo wangu ungaramba uchitorwadza. Musatombondisira zvima message zvenyu. Tozotaurana ndaveko ndambogara 2 days. Guys, but zvisinei, thank you very much guys. Ndakafamba zvakanaka, ndakasvika zvakanaka. Mathings ayo mathings ndakauya nawo zvemaita mutenda. Things Jupiter ungazorida. Ndakauya nare. Kuna ndangofambira kanotenga. Kwanzi ghost kudiko ndakaona kuti muri mude. Soko uri ghost. Kundoona ukandiona but uri ghost. Wakaona tukasvika mudhuze ndikazobvunza hauzonyatso but deo katoziva kuti nditori munhu asina basa deo katosvika mudhuze. Wakati kwenda kana muri mutumba ndiri giant ini.
monya chaiyo wakazviona kuti ndakasimba kudai gipu rakaenda uko gari rakaenda uko ndiri monya ini Judith, I love you too, my sister. Right. As vakaini masavi ina ndimafariri gogovana maka. Ndochinja ndisingafariri saka ndinamboita interest. Ndakati wangu ngenda mapiwa ni mwana wangu panapa na nono. Akati mukuda masau. Hands apa ghost united everything. She saw us kubichi sisi. Na kumalo. Kumale ghost so tuka manjirere saka hanimona. Saka muna chinoitika ndichikudai soka. Akangatondipa mwana wangu so nono ari panapa diaries. Anza usend the picture. Susan achiri kunakigwa kuziva guys achiri kumusha viduende zvakoma. Ndobva atonditi masound ndikati handimadini. Ini zvino masound zvimwe zvachitukutuku zvinonzi zvimwe zvitukutuku zvinonzi mochitudiko zvitukutuku izvi guys. Zvinodyiwa nevanhu ndakatombosvigirwa last time nomunhu zvingoripo nanhasi. Asi ndakafara kuona love you soko. Zvinonzi zviko zvitikitiki izvi guys. Zvinonzi zvitikitiki izvi. Zvitikitiki zvebrown zvinonzi ndizvo here kuda ndidzo handizivi handizvifariri zviya aiwa zvebrown ndifunga ndidzo handidzifariri nemasawa ndizvifariri saka ini ndakatongoti madamba angu 2 and then ndobva ndazvitakurira chituntu kumusha twese guys ngakudza kuti mbvunzai akandiwawo chete wakazondiona ndakudubai nengo sina mabhegi ndaane luggage guys kwanzi mazimba kuenda umbangu kudzoka umbangu ndane luggage guys munongowa kwanda ndazingita nemabhuru angu ari mudhuze ndizingwambovatakurirawo here zvandigondituma guys but anyway I hope you are all okay guys kwese kumatuma nenyika kwamuri saka nhasi ndona kwapemela uku kune nyaya yekuchiridza uyu nyaya mai maketeni najoy tegai joy guys mutegei joy damutsurira pano andimbodi kuti amakuwa mutegei tegai joy nayo mai maketeni joy ndiye wandotaura naye hangu mai maketeni handisana bro handina nyaya nawo zvokudai asi joy ndindombotaura naye ndaita kusvika pakuti kuperegwa kuti zviri kufamba sei hanzi macimbi aisi season yawo anditi aisi season yawo hasi aisi season yemadora saka inotonesa ndakatongowana mashoma aisi season yawo kwakusina endaitori nemunhu 1 achidhura sei $10 chikapu chakadai so $10 chikapu chidiki chakadai mona wandokufarira soko saka guys ani makatadzokera kuona chikona here ndakatouya mangwana ndiri kubasa Cynthia mangwana chichakatochaya mangwana chichakatochaya saka ndida kumutsiura inadisa zvemakuwa kuseri ndatombonyora comment yangu usamuya chazi ndekwa Pamela here kana ndekwa Annabel kwandatotau ndikwandanyora achazipa pere kwandatonyora kuti Joy ndoda kunyangu handisi andisandawa all side of the story rakewo asi ina ndioneka kumwe kwesoko ndaona kwa Pamela ndokwandaona wakanzi part 1 saka ndakatomirira part 2 yachona ndatozoiona izvozvi part 2 ndona kwandozvionera kwa Pamela ndokwandoona kumwe hanzi Joy ndi Joy uyu Jeditane ndihere Jeditana ndiwe but sekani kwesoko ndambotanga kutaura zvanda chingogarira pano Joy chingogarira pano ndinga kuedha zvozoita kunge tayako kutongesa kana kuzokuvhunza makuwana zodi ina handina kuya kuzokutongesa and I cannot judge you, I cannot do this, but pane pekuti kana chinge takanganisirana tiri vanhu vamwe chete tinoudzana murudo anditi ngoti apa wakanya sezvatinongoita anoona tava vanhu vakuru saka kusara chionererwa kuita kunge vana vadiki kuita kunge maECD pane vana vechidiki vari kukura ivo vana soko ivava vana Annabel vane mapeja vana vadiki kune vamwe vatori magosi vamwe vanhu vanenge vari vana vadiki sometimes pane pombo kuti you have to draw the line wega animona ndozvibvunze kuti alright as much as ndiripo pasocial media ndika ndiripo pakutsvaga mari ndiripo pakurayira takauya tichikutamba tichitsvaga mari guys pasocial media takaitsvaga mari asi chokwadi chiripo ndechekuti mukutsvaga imomo takabuilda community takabuilda vana takabuilda sisi ini ndine vana vanototi vakanditesanoona mai animona they see a mother uzotaura kuti ndinofunga mai vangu ndobva ndaona mai vangu checheyo
anototi nezana chidiki chonoti mwana uyu titani basa anotoyana chokwauri kuzokubvunza kuti nesi smeli saka apa ndimi mai vachona saka apa ndoita sei anoona otonyatsa kuti mwana uyu she's looking up to me ndoita umwe vanhu vakuru chekutanga smeli toda advice kunogunhu zvakamira zvikadai ndotarira maadvice enyu they are very sound muri kuti nditewo sei anoona ndompo muono wangu iye uzoisawo wake kana uchiita unoita usingaita uite saka pane pamba kuti unoda kuti ndichakuedha joyi rega ndimbotanga ndataura tozoita kuteta kunge tikuta kutengesa animaona so hanzi saka pazotesa kuti panondinetsa tiri vanhu tinokanganisirana handitika tese tiri maflop guys chekutanga we are all tine maflops tese hakuna tiri hatisi vatsvene ini hamutoudzikwi animoza hamutoudzikwi chero kunzvenenzvenke kwakwainzi kwakuri brutal asi handisirini zvinhu handiri brutal ndimimi henyu mamozogwesawo henyu mhosva kwandiri muchingondirasira henyu muchinganda pasi pebhasi asi ndimi because ini mhosva yangu yave kungovhura gurupu nokupuwa nyaya nemi ini ndongoposta asi ini maindipa nyaya mose kozvino mave kuclear side indasara ndiri wani semunhu akanga akavhura gurupu semunhu akabvumba mhosva ndini wame muchingokanda pasi pebhasi asi tida kudzikisa gejo chako kune munhu ane level ari level yedhedhe ane sense dzinoshanda kana kuchinzi tinoblamana pamvengevenge we are all to blame vakanga vachitipa nyaya nesu vaiposta handimaona nevaituka takanga tese we are to blame tozongora sedu nyaya yakumunhu wani semuti sedatina basa nazvo maona plus ndakanga ndazongobuda ndika ini madzimi ndakati chiregai kutaura rege let me take the blame ini chinyararai let me take the blame mese chimirai paside because I'm bold like that and akabuda ndikati guys tikona tunhu akagumbuka I'm sorry chichichi handimaona zvikangosvikawo pakuzongopera vamwe takatotaura ma1 on 1 zvikasvika pakupera hapana tisingaperi asi guys panyaya iyi pane zvinhu zvandaona chekutanga pane zvinhu zvandaona pekutanga chekutanga ka ndati mudzidze guys hakuna chinhu chinoitwa pasi pemvura chisingazobudi pachena ndoda kuti mudzidze chinhu chekutanga hakuna chinoitwa guys ungarira ukarira 10 years 5 years arachikomberera maoko asi nezuva rekupedzisira handika unozongohwarara ndochokwadi unozongohwarara vakomana regai ndimbodzokera pamasure apa ndijana pakanga pachitukwa maititi paya ndakaifunga kuti pachazove nerunyararo rwakadai akanga achizombofunga kuti one day maititi zvimwe zvinhu zvaitika kubackground she will eventually know ndiani vanhu guys munoziva mwari wati mukaziva mwari wanonamatwa nevanhu mukamuziva mwari mupenyu ikawo muchaitsokuona panguva dzakawanda kuti always God wins nguva dzese God wins musakangana kuti munhu tiri kutaura anonzi felu uyu kawo munhu ane vabereki vanona iye pachaka vabereki vake vananomira pana mwari andimaona so whether iye haasi serious ari serious asi ane coverage yevabereki zvakaoma imomo mukuoma imomo mumasquabbles avo kana kuti vabereki vanomira chinamatira mwana wavo onai nhasi guys kwakutobuda mavidhiyo maaudio matsamba machini mamessages but mumameseji tiri kungooonawo zvatiri kuona tisi kunzwawo rimwe side hatisi kuziva kuti zvakatangira papi zviri kufamba sei we don't know chatinoziva paupenyu zvakamboitika nzvoti uyu vana joya namai maketen namaititi vakambonetsana zvekunetsana zviya apa tozviziva izvozvo sezvatinongoita everyday pamasocialite vanimona ende mozati kana ndakudza kuti mwari ka zvanoita zvinochamisa ka amuzvi-understand guys you never understand inini chaichaiye nezuro handisi yangu kuti she's comfortable to say let me say it but not say the name nezuro chaichai nditori paairport zvangu nditori muline ndakaona voice note rapinda pakatanga paita call missed call ndikati ndianiko ndiri paairport nditodhindisa passport zvokutopinda muno kustansted ndobva ndazoona ndikikiri message voice note ndobva ndateerera voice note pavoice note ndakatonyatsoona kuti munhu she's being sincere handazombofunga katutu kana kuti ndinangoti shame zvinhu zvakaitika kudhara but muvoice note rake she was very sincere guys handika ndoda kutomunblocka there's a lady akambondituka kwafredi okuti ndoda kuti dei zvaigona ndoda kuti vana vameli varepiwe anonzi lolo muchiri kumuziva ndakavingwa nevanhu vakawanda kuseri vamwe vachiti tutomuripota we are reporting here vana vari kukwana papi vana vazodai usitori verutotaura palive because hadzisi nhema asi makuhwa ichokwadi I spoke to him ndakasipesa nditaura naye ndazofona because ndaiti ha message number iyi plus ndingikiri rega ndimufonere animaona you can have it
rega ndimufonere but atonhora kani. All right. Okay. It's fine. Antimaona. No, but that's what I had ndimufonere back. Message audio was so sincere. Andimaona. Ndobva ndatomufoni and she said a lot. Yes, anakuramba Lizzy. Akandisira audio. I don't know if she's comfortable for me to play the audio, but ndakutongoshtaura because paitika inyaya iri similar kuti after wakanganwa guys, mwari vanenge vasina kukanganwa. Zvinhu izvi ndikurangarira ndichinamata nezvenyaya idzi. It's long time ago guys. Pakatika nyaya dzadhume bipaipai. It's long time ago. Ndichinamata pandakanzwa statement iroro uchinzi ndoda kuuya nevanhu varepe vana vake. Murume wangu akatomboda kutodzifambira ndikati you know what? Already zvawakatoita zvokusungisa uyu ndikutonzi ndini ndakamusungisa. Wakazviita andaikwanisa kusoma because kumukongo wokufonerwa vachibvunza nyaya idzi tichiziva kuti hakuna nyaya dzakadai. Wakasvika papoint iyoyo but ndakutonzi ndini. But anyway, apana vachakonvinza kuti handisirini vachingofamba sedhira vanoda. Handiwana zvakare imwe chingosiyana nazvo. Handiwana akati no what if ndikakana zvadzaitika totangira ipapo. Handika akati pakaita one mudairies akatofona kumapurisa akandi edai nemapurisa vakatovhura kesi. Ndikati no ndikukudzai akuchikudzai nhasi. Ndikati no kana zvazoipa zaitika anything tozotangira ipapo zvokuti pavhugwe kesi pane ngozi andinei nazvo kozi munhu akatofona anga nemadetails ake escanal ese akakwana akatipa mapurisa zvikangonyorwa pasi but handina kuda kuzviipa because already a lot was happening paya. Handina kuda kuzviisa panyemba ndangomirawo zvakadaro. Hanimona nezuro audio yake akati munoziva kuti chisisimele ndakazoti hazvina kundichungurudza. Ndakataura mashoko ini ndasanambotaura naye ever since. Akati ndini lolo andikalolo busy. Ndakataura mashoko ekuti naizvozvi ndikamafunga panguva ndine vana vangu wotu vakomana ndinochinyatsofunga ndandapindwa nei. Ende chekutanga imimi kuti ndizive musikana uyu imi ndima kwaya naye kusocial media kuti nditi ndaihakirawo papi ndikuzvibvunza ka ndikutosha ndaipinda papi panyaya ndikutosha ndaipinda papi nene ndakamboita vafriends akaita nawo fall out ko kuti ndizvibvunze akataura akasvika pandayakuzo handina chakawanda kamuchindibloka muchiramba makandibloka rambai makandibloka ndatsvaga namba yenyu asi ndangoti ndoda kuzvichenesa hanzi because ndakabvunza vamwe vanhu vakati wandei vakati chingoenda kuna ndinditemilded please iwe uri ghost here utwa ndinditemilded please ndinditemilded hausiri wako akuwewa usiwe uri piko muna comment mune ghost akati ndiningirire ndikumbirelegerero pane zvandakataura munhu akasida kutopfeka. Hanimona ndikati no it's fine. Akati handitozi ndakapindwa nei kuti akatoti munoziva kuti paupenyu tinogamana tichifamba tidai dai mamusina tomboyawo futi naye inini dai tisina kumuziva. Handika dai tisina tozomboita zvito zvatakaitawo tichipirana. Handimaona ndikati ndo zvazvinoita. Handiona so asi ndakatokanganwa nezvazvo guys, ndakatokanganwa nezvazvo. Handi muri kuona ndakanamata nguva iyo ndikatokanganwa after how many patove neigore handika abva azouya ndikutasa kwamaititi kuti zvinhu izvi ndezvarini last year 2024 vatokanganwa nezvazvo vatove mune imwe space vatove mune imwe chipu zvinhu izvi zvabva zvazouya. Handimaona hazvina nakidzi. I also pray and hope kuti zuva ndataira zvakare. Handimaona zvakatodarika ndaindogara shara nenocho but iwe hatigoni kuita gore wakachengeta chigumbu. Hatigoni kuita 6 months takachengeta chigumbu. Inamba handogoni kuita 24 hours stage. Ndogona ngobloka munhu kuti avhuita but kuti ndisirambe ndakagumbuka handizvikwanisi. Handimaona so ndodowa kufara guys, ndinowa kufara. Saka ndichitasa nyaya iyi ndotiwo Mwari sezvaanoita ka vadiwe vanonamata musagara kunamata. Musati munonamata problem chiti mhinduro yaMwari ngaiuye nhasi. Handimaona but mhinduro yaMwari inouya pavanoda ivo. Handingadofunga muri kunyatsokuzvionera. Handimaona handiziva kuti Joy uripo amunin'ina wangu kuti wakapindwa nei. I don't know kuti wakapindwa nei chaiko kuti uzosvika pakuti munoita makuhwa. Handika muchitaura izvo zvakafanana nezvizvi handizivi kuti guys handizozivi anyway. Handizozivi acho kwamaitaura kukunonyeya muchinotaura guys pomwe pacho hatirambi tiraune nyama guys tino as if you forgiven meju ndiani uyo ndingikiri
uyu Banzi Abdul ndokuti hayi wow andinombve ndakamugumbukira uya ndaida kuita mari naye chete ndaida kungomushandisa aitarisana nezvangu ndaida kungoita mari naye but handina zvakutomungu guys come on ndotosara ndakatogumbuka kuti pai ndakagumbukira uya come on guys kana guys so alright arikamba chingoti edmid gaidimi ed tinzwe buda udzoke alright I said okay. She did a very good thing, Zuva. Very good thing. Ngoti munhu anenge ada kupiwa time yekuti ahirini asina kambokuudza remember guys nditi nyaya iyi ini ndoziva ukama hwefriendship yave natara naZuva ndakambokuudzai ndikati vanhu vari kumbuya kudhisa koma mangwana makazoona vari vese ndosaka ndairamba kukuramba ndichingotaura ndairamba kuramba ndichingotaura nezvazvo ndairamba because I knew kuti vese vakuda space Zuva hasi munhu ane mwoyo wakaoma ini ndoziva Zuva munin'ina wangu hasi munhu ane mwoyo wezidombo riya kudai ibenzi ropenga ipapo hanimaona richiinda ndaingoziva chinide time to you ndakambokuudzai ngati guys ichakwana nguva nava muchaona vari ndakuudzai mukati chi mazvionera ini ndoziva mwoyo wacho waZuva ndouziva ndosandisina kuda kuramba ndichitaura paiti meni ndaibva ndainolanda kuseruku akati sisive ndaizviziva ndokuti ukama hwavave neufriendship vanhu vaya vaiwirirana vanhu vaya kutaura chokwadi handi mazviona that's why I said reka ndimire pasai kusure right ano ndijoy here uinde ugara tichaona yes joy ndini ndeipi ndiwe ndaikokachidya sita sorry aiwa handine hai mamuzi here ndeipi joy vakachifambisa sei nhai vasikana kochiko komakashakana kunonyeya kudaro mirai ndisimeli mukumhanya muri sei handiti ndisimeli ndinoti tirange kudzokera kumashure handiti ka This thing happened 2024 and munhu wese aiziva kuti panga paine bad blood between me maititi pakazoita bad blood nana mai maketi. Now I'm going to talk about myself handiti panguva takanesana namaititi inini guys ngative fair takatadzirana tikatukana okay again takaenda adresa nyaya yedeportation I'm not part of that, I'm not involved. Sisimeli munozviziva pakaitwa deportation iyaya vanhu vakazviita vakabuda vachitaura vanhu taisa mavoice notes kuri kunzi taisa maemails kuhome office tazodii handiti ka nyaya yedeportation I am not involved. Ini munozviziva zvinoitika paairport. Ukasvika paairport chekutanga kana uine zvinhu zvako zvakawanda vanokudedza but zvakangoitika pana maititi is either vangoda ngwanga nemabhegi akawanda vakasechwa and stuff handiti but because zvakaitika kune vanhu vakada kutora mbiri yekunzi ndo vazviita muchiri kuziva vanhu vachitaura kuti isusu takapenga tinodipotesa munhu. That is not me. I'm not going to stay on that because I did not do it right. Nyaya yandiri kufira nhasi ndeyekuti ndakatendeuka kubva mukunetsana namaititi ndikati no this was 24 ndamuna 2025 zvakaitika zvakatoitika. I want to move forward and I want to move on. Makorokoto andakaita aya ndowakonzeresa problem yese iyi kuti ndakasapotere chii amaititi. I'm not going to stoop so low antimeli ndichinoziva zvinhu zvekupenga anditobvuma hako mirajo ichifambe nenyaya uri kubvuma hako kuti kutaura maitaura asi kuti zvinhu zvakudhara pamakataura and then you decided kuti ndaakuda kudzokera hangu kuti ndisapote namaititi ndezvakutaura handidi kubata grudge. I want you to listen to this, Ismaili. Do you remember when I went to China? Anditi ndakandesana namaititi tikaitirana malife. Maititi aive nebackup system yake yaive Doreen naBruno. Ini ndaive nebackup system yangu yaive Bitterness family. This is something that was happening in the eyes of everybody. Takanetsana yes magroup calls aitwa ndofunga matonana nawasu vananani right. Yeah, wavuma kwapamera kwabuda kavhiri 11 wagona wabvuma ndakumarutanamamuka ndisirini kana kuti zvabikwa hayi waora handiti vanhu votukana voita zvavanoita ndo zvaiitika panguva yacho iyoyo. Saka inini ndaifanira here kuramba ndakanetsana namaititi nhasi? Ndo zvandiri kutaura. That was 2024 July. Handiti ndaifanira here kuramba ndakanetsana namaititi today vaita chakanaka. Ndaifanira here kusangokomentawo chinonzi two-face chi. Ndakamove on from whatever that happened and now tamuna 2025. Anditika saka zvakadaika gore ratopera iri hauna here toti atihodika kuona dzimwe surprise hakuna here 2025 ndo zvandiri kukubvunzai kuti ndo zvandiri kukubvunzawo ini kuti 2024 you decided to move on. Mubvunzo wangu woti
nokuti apa utori pahondo anti nevanhu vari pahondo navo hakuna here manekezi ini ndakazvimirira ndogona kuzvinzwisa because example yandapa yazuva nataira handiri kuona vanga vachinetsana vakakudurira vakanetsana andika I want to do something for you. Ndakaona nezuro Keti achiplaya voice note randakati zvoni inini munhu esakutsvaga mari sha munhu esengerekedza vanhu vapose ndirakukupai voice note rekumashure randakamuudza kuti what's wrong with me celebrating another woman rambai muri ipapo ndakatoda kuzviita handira kungoriplaya panapa handisi munhu iyeye but I just want to play this. Me knowing handizivi pamwe ndiri wrong timu-UK ngatimagara muno kare tibatsiranei anditsika bhani nakatipota wotobhaniwa here kana kuti vanoinvestigetawo ndiri kulive kwamene ndiri kwachisimele my daughter manandatowana kwachitaurina nataura maikulu vatoripo kwako ndiri kuya okay rambai muripo sisimeli handiti nyaya yebhani yamuri kutaura nesisimeli inini ndinoenda kunoitisa bhani kuna maititi ndinoziva kuti vari kufamba sei ndakaichitombozva kuti vari kupi. I just want this. Hold on sisimeli. Rambai muri ipapo. Hapana haiti guys, hapana haiti zvayo guys. Yakaiswa nani sisimeli? Tikazoregerana hedu but bhani guys. Hapana haiti. Mirai. Ndikuda kutsvaga voice note rekuti what's wrong with supporting another woman. Rambai muri ipapo. Mera. Mirai sisimeli Mirai. Ndukuya. Wari makondima makete. Vauye. Vabedze vauye tiwe kana muchingotsigwa mutsigwe guys kana muchingotukwa mungotukwe nyika wari zvipere. Okay, sisimeli hapana voice note randiri kutsvaga randakamuisira ndichimuti what's wrong in supporting another woman. Munhu wese ari kusapota saka what's wrong? Anditi inini I'm not here antimeli kuda kugadzirisa kana kuti kudii. I'm just here to say the ban issue nyayo ndekunyepa inini I've got nothing to do it because iyari kuti hanzi mai maketeni vakabhanisa munhu vakandiudza ndikamuudza. Anditi mai maketeni I'm not kuti ndikuvamirira kana kuti chi but how can she make somebody get banned iye aine zvinhu zvaangainazvo zvaive zvake. No. I don't know if this makes sense. Ina handifungi kuti kufunga kwangu inini handakazvimirira kufunga kwangu inini handifungi kuti mai maketeni vane power rekuti vangadhipotisa maititi handika pane handizivi hangu zvakaitika maybe maemails akawanda kana kuti maphone calls kana kuti pane kana kuti mabhegi handiwana but uri kuona pamuri kufira choro yenyu vasikana ndakakudza ichokwadi ndakazvimirira ndakadai so pari kufira choro yamai maketeni tiza kubhiliva kuti vane ruoko rwokuita handi maititi vakati vachingosungwa kuairport kusina ndinokana hama dzavo dzakatombodzoa kuZimbabwe 5 minutes zvinhu zvanga zvatobuda zvinozara gore tozara kuti maititi vasungwa tikati kunyepa ndika hakuna vanhu munhu angambozvitaura zvakataka kubuda ende zvichibuda zvakabuda nemunhu ari kure kuisland munhu asiri paground muUK uri kuona saka achizoona mavoices ari kwapamela tamira uko ayanga achibuda machata aitwa aya handimona kana newowo joyi unofunga kuti chii. Okay, but listen, sisimeli.
Okay, but dai kuri kunzi zvoni machatsi aya akaitwa nezuro handitya, but vanhu panguva iyoyo Memo namaititi vachona vaifaita Sisman. So what did you expect from Memo? Maititi vaenda kwavaienda, Memo aenda kwaienda. Mira Joy, time yakasungwa maititi Memo aiwirana maititi ndikurangarira maititi vachitaura kuti Memo ido or die yangu zvawataura ivo kutendera vakanga vakatakura maketeni aMemo handizva kuti vaiwirirana panguva iyoyo vachina titende murorero oro so then maititi zvozaka Facebook munhu waifamba naye ndiani, munhu aivaperekedza ndiani? Sisman, I can't answer on behalf of someone. I just want to answer about me. Hako kuti sei tsoro dziri kuzonzi vanhu vari kuzobhiriva kuti vamwe mune chekuita nekuripota. Uri kuona pane mei dzachona munogona kuve musina kuripota vasikana kusaka chokwadi chaiko chaiko home office investigate but pakuti hatimaona mabest bhururu mabest bomba then ipapo same time munhu asungwa ndasungwa Joy ndakapinda paairport nesuro antika tichibva kuZimbabwe ndapinda paairport nesuro kuZimbabwe ndandiri ndoga tongoti ndofamba naSusan handiti tongoti ndanga ndina Susan paairport antika and then ndobva ndanzi kana kuti hauna right to work ideportation kai saka dzokera handiwana tipa airport of course kune vanhu vanogona kuzviona mazibha anenge aripo anogona kuti Sisman handiwana but munhu wandindine obvious handiri kufamba nendiwa kana kuti andiperekedza ndinotsava kuzoti chemwari chakala ndiri kunzi right to work haipo saka ndakutodzoka handiwana ndakutodipotwa kana ndatosungwa handika munhu yendi anokwanisa kuputsa utsoko kunzoko zvakadzikanwa sei? Sisman, ndozvandiri kukudza kuti I'm not going to answer that because handisiri ndakazviburitsa ndofunga ndambokuudzai ini chandiri kwanisa kudaira zvinhu zvangu inini. I just told you that I was not part of it. I did not even know when this woman was traveling. Mind you, inini namaititi tachangobva kutukana, so I did not have a contact, neither was I seeing a status. Handiti zvakuzoti zvoni vanhu vaita mafone calls vaita sei yes panguva zvino zvaitoitika Sisman, just like inga wani Dorina akauya wani nemavhi11 achitaura kuti maititi vakanditi nditirwe live yekuti inini ndakabira Bruno mari zvanga zviri zvekunyepa. Did I even go back to confront her because ndakanzwisisa kuti panguva yachona me and her were fighting and I moved past it. Saka ndiri kufanira kuramba ndakatsama kwandotanga kuti live yekuti maititi uye pano paipai pandakanetsana nemi paipai Dorina mavhi11 aizviposta every day aita mavideos every day, so should I go back there? I'm not going back there. No tikurudziri aiwa tikurudziri vanhu vanotadzira ndese masocial life madii takatukana pano but we move on but ipapo gaisara chokwadi kana tiri kutaurwa naJoy uyu chiri chokwadi chekuti takanga tichitukana ipapo andika and then we moved on anorambidzwa here kuti ataure zvakanaka nezvelost in ashes. I'm just being realistic and fair. Takatukana like vanhu vatukana ndakatukana ndotukana naiwe nezuro handika mangwana handibvumidze kuti takandoti ndofanira kuramba ndagara kupasi here guys kuti ndakambotukana naye saka chiranga chakanaka ndinofangochiona handifanira kukomeretera kafiri vandifanira kubata maoko because zvakamboitika kwandiri nini handika zvakamboitika kwandiri nini dhume basunguswa nemurume wangu ini ndakanomupa mari yekutenga sipo kwanza anobvisa madziro sandifanira kuramba ndakabatira chigumbu kwaari here ndoda kuti pabombotaurawo guys ngatitaura tionesei. But iwe Joy panyaya manje kuti right now patare apa handiziviwo patare apa wakati makaregerana wakapfura you've moved on and what not but nyaya ichidzoka manje semamiriro yakaita Joy handizivi hangu handiona zvese zvairi iyi inogona kupitsai vasikana pakuti vanhu vanenge vakuti havachadi kubatanidza nyaya kuti kudhara kwachona zvikazodai zvinoita kunge kune a lot of things zvakanga zvichifamba kushure zvaiyoyo iwoni aiwa mirekezejoyi ndakukubatsira. No, but you know what? The way you are saying it, it seems like you are pushing to a narrative. You know what? Kana. Okay, listen, it's okay. Maybe it takes a lot kuti home offices ngoti inongo kudipota even ku SA even kuno even kupi anti zvini zviri kuitika Joy inini hangu ndiri iwe ini handisikuudza zvokuita natukudini but ndiri iwe Joy I will just apologize kuna maititi and you move on. On what? On deportation that I did not do? No, not on deportation that I did not do. Maititi nyayabuda ntera unzwa handisikuudza zvokuita. It's up to you. Maititi nyayabuda andika ichitaura mapanguva mabudiro yakaita yakubuda sekuti tine ruoko kana ndinawo ruoko tairwa time iyoyo
anditi tarwa ndoka ndaitaurawo nani naKetina asi apedza kurwa ini I tell to move on saka zvinhu zvakubuda ndizvo paraitukana ndinongo nditi sorry henyu handimaona handinawo kuzonge ndafungira kuti ndaziva kuti handibvumidzi kutaura nezvo chakanaka chamunenge madi maita sorry nopodza zvakawanda wangu. I did that last week, Sis Melly. Okay, Sis Melly, I'll tell you something. The reason why I'm now being dragged again into this rubbish is because of what happened yesterday, right? My marketing called me. And it vakanduza kuti vanozani ameno sisi ameno anti Lillian whoever nditka vakuita basa rekuburitsa mavoice notes angu kusocial media nyaya dzandaitaura navo but ndakavapa mari yavo. Can you call her on behalf of me just to ask kuti what's the problem, which I did. Sis Mary vandafonera Sisi Lillian vai Sisi Lillian vakandirekodha ofu changu handamborwadziwa nekurekodhwa navo. Why? Because ndaibvunza zvandaibvunza anditi my marketing vanoti. She was approached by Lillian, and Lillian said, "My marketing, ndikuda kuti muitire Stobolos, maiva Stobolos marketing." Ndoba vawirirana zvavakawirirana vakapana namadeposit. My marketing vakatoti ndakabva ndatenga material. After 2-3 days, Stobolos called or texted my marketing to say, "My marketing, chindipai mari iya ndoda kuenda kunoita inonzi chinda kutenga matiles." My marketing vakati kana iri mari iyo ndandatotenga material kudhara because ndakanzi ndokuzoita marketing but zvisinei I'm going to give you your money ndakupi ndakuZimbabwe anditi. So this is the reason why I was calling her anditi ndobva ndatotaura navo paipai ndozonzwa the next minute ndakuitirwa live naStobolos achindituka about how I look and stuff. You know what, Sis Melly, inini handisi kuti ndakapenga kana kuti chii but pane zvimwe zvinhu zvisiri necessary. You get it? Unouya palive wotanga kutuka munhu trying to push a narrative that's not true just because uri kuda kungonzi uri kungoda chete kufadza ego yako. It's not okay. You understand? Pamataura kuti hanzi zvoni maititi I don't even think kunyangwe naivo kava chine chavakabatirira kwandiri. Why? Because takatadzirana zvikadarika. That was 2024. Ivo vane zvavo zvavakatoita but kungoti isusu vamwe hatisi vanhu vekuti ukangonzwa chinhu wanimire kuti chimhanya nacho pano pasocial media. Imi makatozviona mukaenda kwaDorini zvakazara, even machats avo avaita naDorini and stuff, but I decided to move on because ndakatombokufonera ini Sis Melly. If you remember, I remember that day when I called you to say, Sis Melly, ndoita sei ndoadresa renyaya mukanditi it's not necessary. So uchazoshata nhasi chii? Inini ndakavanyeya ivo vakandinyeya. Taitukana that time. Saka zvakaitika zvikatodarika. Why now? Why are we talking about this today? Vanhu vakauya panapa. Ndakaiwonawo masiriti, ndakaiwonawo kwaningi. Inandikuti munhu agonizokuanalyza but ndiri kuti Sis Melly, saka alright, maititi vacho vazoita zvakanaka gore rino. Is it a bad thing for me to come and say congratulations because ndini hangu handisini ndikumudza zvokuita ende asiri adaro ndini ndakati ngosagesta hangu but handisi kumudza zvokuita kana remember iye ndiani decision yake because unenge kuitira hondo because taura chokwadi munongozivawo zvepasocial media unomariwa ukazvirega handimaona saka ndingoti ndikopera aute move on because uchandityisa izvezvizvi Sis Melly ka hapana because handina chandisina kutukwa pano pasocial media. I've been tainted nedzimwe nyaya. Inini Sis Melly zvimwe zvinhu ndozvati hamukwanisi kuchitaura pano palife panapa. Zvakafanana nedzimwe nyaya dzatinopaintwa munonyatsodziziva kuti nyaya yakaitika yakadai ikaitika yakadai but sometimes you can't just come and talk because dzedzi nyaya pamwe dzema-big names anditi. Saka handina chinombondishamisa kana kupaintwa kana kudii because apa I did not do anything wrong. I was just supporting a fellow woman. Makakanganisa havo zvekwamwari chako chero vakauya havo makete ndemamangouya makakanganisa mai mwana apa ndipo handiziva kuti ndoti chii nokuti muri kubva kunopengedza bhururu wenyu kuairport. Bhururu wenyu muri kunokadzidza nyaya idzi ndini kuti ndizvokunyeba hakuna imi nini mafambisa guwa kunoti shuwa munhu atodhipotwa ariko kwapamira ndaona sekuti pakaiswa detention center. Sis Melly ka mazviona kupi zvamukutaura izvozvo? Kwapamela zvakaburitswa naKeti nezuro zvese and you know what, detention center iri vasikana. Yes, zvese zvazviriko. Okay, that I did not know.
ladies, can I just say my 2 cents? Can I No, I just didn't say say my that. I 2 just cents? okay. Okay. Nyaya iripo ndeyekuti yes, people fight, handiti? It's talk. And people wrong each other. Izvozvo tinozvibvuma, handiti? But I think panoitika conflict, we should learn as people to know kuti conflict doesn't take one, it takes a lot of people. And then where you acknowledge you're wrong mu conflict mako, kauti pawaita involved pacho, and then you address your issue, and people will then understand you. And then secondly, andirambe kuti vanhu vanonetsana, but I think tikadzidza kuti inini naJoyi tikanetsana, handiti? Tanetsana pachedu. Ngatinetsane whether tikumbirani regero, whether we choose not to talk to each other or what, handiti? Hazvina problem, but chakazoipa manje ndechekuti pese pari kutaurwa zita raJoyi, I am rejoicing and I am fueling the arguments behind, handiti? Ndo pandinobva ndaita a bad person. That's where I become a witch, handiti? Pekuti I spent 2 months or 3 months ndiri pakungoti sisimeli vanetsana naJoyi ndiri kuinbox kwasisimeli mazvinzwa here kuti Joyi azodai akadai, handiti? Ndo patiri kuti we are contributing to downfall of each other because takanetsana, maybe nyaya takanetsana was not even on a big gravity, it was on a small gravity, handiti? But because ndiri kuramba ndichiuya kuna sisimeli nema issues asiri kuzikanwa na sisimeli about Joyi, handiti? And sisimeli is bringing out those issues. What is sisimeli doing? She is damaging Joyi even more. Saka I am contributing to Joyi's damage even more. Ndiri ku background. This is what people, I think, they are trying to say. Kuti yes, namaititi makanetsana Joyi, and it's true, we saw it, the back and forth and everything, and it. But what was then wrong in all this was kuti, you were part of the people who were fueling her downfall. Now we cannot say kuti, you were not part of this or you were part of that. Yes, you know the truth, you were not part of this, your contribution was this and it. But because you were part of the fueling, you need to acknowledge kuti, yes, I know ndakanetsana maititi and we had our differences. But then the fueling, that's where I was wrong. I was just supposed to see vanonzichive bitterness or varikupetana vapetane. I was not supposed to be part of the one of the people facilitating kupetana kwavo. You might not have had information ya maititi iwewe, but you were facilitating kuti mai maketeni awane kutaura information yake kune imwe tent iyi. Mai maketeni takes the bigger blame because at the time when she was releasing the information, hatidi kumbonyeperana, vakanga vasina kudurana, vaiwirirana, ende ndiye akanga ari mutenti yamaititi ari next of kin. But what did she do? Whether vakanga vakambonetsana kudhara, it means she never forgave. Akadzoka muupenyu hwamaititi aine agenda. And hence she's not somebody we can say kuti she's right. She also needs to own up her party and ask for apology. Iye ndiye anotofanira kutoita a big apology kuna sawira wake because she wronged her very much. Iwewe you worked as a facilitator because of the hate yakanga unayo na maititi. Saka you facilitated and you need to acknowledge that I facilitated. And if ever you contributed to a conversation, you contributed to the bigger picture of it being destroyed. Yet mimi makanga matadzirana ku background. Saka you will find kuti dai makamira pakutadzirana kwenyu muri vairi. Maybe gravity yacho yaisazonyanya. But okay, thank you so much, also enjoyed. Wazviona akapanzi kuti Joyi vanhu vakati apologize for what guys hamusi kuona 2024. I believe muvanhu vanotaura zvinhu zvinonzwika. Ndakudza chimwe chinhu wani sisimeli. Sisimeli kana paine munhu wandisingade mulife mangu hakuna essence panyika panapa. Saka henzi hakuna munhu ane right. Hakuna munhu ane right kaya kubva ita sezvinonzi ndakauraya munhu.
Inzwai Sisimeli. This lady. Zvikuru sei Joy ndokufarira. Anoona. Ndinotofarirana Sisimeli, but this lady matauro ari kuita even uchida kumupindura you know where to say oh no my sister apa pawati zvakati zvaifana kunge zvakadai. Why? Because ari kutaura in a good way. Ari kutaura in a way inonzwisisika. Do you not know mwana kuti anongotaura zvinhu because they want to say something. Vakataura zvaunoda kaiwewe shaka. Haiwa ina ndambotaura ngavataura zvandona Sisimeli. No, inini ndakutodzika inini Sisimeli. Nyaya iripo ndeyekuti last year zvinhu zvinoita last year last year wanga usinganisani namaititi ndopane nyaya last year mama musinganisani namaititi pandakaita makoza arega ndikudze Sisimeli ndakuti pamanyatsonzwisisa ndakanetsana naFelicitas ndiri kuChina. Ndanetsana naFelicitas ndiri kuChina ndopandaka approachwa kunzi tira kukubatsira kuita malive iwe usaite ndichibva ndaita yangu 1 mamwe sachibvazopedzwa saka Sisimeli it's last year in May 2024 May ya imini Sisimeli muri kuzviziva gore rakapera Sisimeli izvi takanetsana 2023 yesi anonzani soko tikazonetsana 2024 rega ndikuzodwa musi wa 22 May ndopatakaitana malife namaititi nyaya dzese dzakatanga 22 May handitika saka hapana zvekuti ava vanhu vakambenge vanetsana. Okay, let's ngataurirana ichokwadi pakanyatsotukana maititi naKeti ndanga ndichiri kuZimbabwe. I was not even part of this. Ndasanda kutombotaura naKeti. Keti ndakazotaura naye mushure mekunge ataura kuti pandakaenda kumba kwamaititi nemari maititi vakasara vachindinyeya vachiti zimusikana iri ndakarivenga riri kungondiunzira zvaro mari pano handiride handitya tirakuonesana bhozi ndasingadi kudzokera kumashure but now I think I have to handitya ndobva ndashamisika ndikati dini nekushingirira pandakaita kwese ndikadhiraivha mota yangu ndikaenda ndikaita zvandakaita ndo akataura zvakawanda makanga muripo achitaura kuti hakuna munhu asina kunyeyiwa mumba muya saka inini zvakandibata but still then I did not do nothing about it because zvasina basa ndakangozvinzwisa kuti pamwe vari kutukana naKeti maybe Keti ari kunyepa muri kunzwisa Sisimeli handina kumhanya kutanga kujaja kuti iwe wakazodai ukazodai ndakasiyana nazvo ndopandakatanga kutaura naKeti ipapo 2024 ndobva zvadzoka futi handitika ndopatakatukana inini namaititi 2024 musi wa22 May after my birthday. Takatukana panyaya yaBruno saka inini ndiri kuti handisi kuti zvoni whatever that happened was a good thing but you also need to understand that panenge pachitukana vanhu munhu wese unenge uri vulnerable hence you need somebody anokubhekawo just like maititi vaive vaine backup system yavo yaBruno naDoreen. Inini ndakaitawo backup system yangu anaKeti naAndy ndo zvairepo panguva yacho. Takanetsana 2023 namaititi zvikadarika tikazonetsana zvekare 2024. Saka handifunge kuti izvoni ndiri kufanira kuramba ndichitsanangura saka inini mbosha yangu apa yaye kuti ndakazoitire makorokoto. Askada. Okay dear, sorry. Hi Joy. Hello. Mary. Hello dear. Nangu handina zvakawanda zvandinoda kutaura but what I just want to say is munhu wese anotadza guys. And kana tinge tatadza guys musade kuzvijustify handiti ndatadza munhu wese mutadzi iwe pauri kuudzwa ende pauri kutsurwa vanokutsura vanenge vachida kuti ugadzirise mistake yako izvezvi Joy ndiwo uripo mai maketen avapo but ndichataura futi ndichibata naiwo mai maketen uzozvigadzirisa Joy makakanganisa as friends makatadzirana but chiripo chataurwa naSisimeli you have to apologize. Shamwari zvazobuda zvabuda nekuti pepe takambenge takatsikana kunzi zvakati ndinokumbira kuti undinzwisisewo nekuti nyaya dzachibuda izvezvi wakaenda ukanokumbira rege but kuri kubuda nyaya chitonhodza kanyaya dzachona iwewe semunhu ari handingakuti mutsvene kana kuti nekuti hakuna mutsvene but urida kugadzirisa peace. Maititi vakaita zvavakaita ukati makorokoto zvakanaka zvawakaita una kuholda grudge but zvaizvezvi nyaya dzabuda ende nyaya dzichiri fresh enda kaunotaura nemumwe wako shamwari nyaya uri kudzinzwa dziri kubuda ndinokumbira kuti undiregerere makataura iwewe namai maketen kana kuti whoever wakataura naye ndimunozviziva ende chokwadi ndimunochiziva mai maketen ndiye munhu anga ari padhuze namaititi zvataizotoziva tese pasocial media nofunga mai maketen ndiye aiudzawo vaiudza ivavo
vozopedzisira vakuburitsa. Keti zvake ane nyaya dzake dzaanoita, but kana achinge azobhoyekana that girl anoburitsa munhu anenge achimupa nyaya dzachona idzodzo. Zvese Okay, dear. Wamboneresa pakopa papa inani nani pane zvatira kumboonesana pano. Papa inani nani pakoya. inini handisi kutora kuti panga panani kana kuti Wasu was part of that call. Because this is not fair. Ndada kuchikuratidza papa ina Wasu. Wasu was a person who was staying in Mbama Maititi. Anditka. Panga paina Shingi. There was Joy. I think maona vamwese mai makete ameno Patricia. My mama ona maningirikini. Saka, why is it now? Everyone is saying my marketing. Aive close kuna maititi kudarika mai marketing ndiani. Wekutanga chai. Was Wasu. Ndiye munhu aive very very close kuna maititi kudarika mai marketing because mai marketing vaiuya vachienda kumbako. I'm not justifying my marketing, but titonge nyaya. You were not on that call, were you, my darling? I was there. Akada kutomuka zvachiti Pete kuti ndimakadai so that's Keti for you. Anditi. That phone call sismeli yakaitwa nemunhu wese andifunga kuti panoitwa phone call munhu sanenge akanyarara. If Wasu was a saint like that, he was not supposed to join that phone call because inini ndandakavengana namaititi by then. Mai marketing vanga vakavengana namaititi. Ndautaura. If Wasu was a saint, if Wasu was a saint, was he supposed to be seen on that call? Kana angari mutsvene pakoiya waitsvagei because zvakafanana nezvo zvandakanyewa namaititini ndakazvinzwa nani besides Keti. Anditi saka inini I feel like guys people, yes, in as much as pakaitika zvakashata pakaitika zvakadii tiri vanhu tinodaro kana tinge tatukana munhu wese can go to any extent but zvekudhipotesana handizvo hakuna zvinhu zvakadaro zvakaitika. Those phone calls anga ari ekutaura munhu sezvaakanyeyewa tichiudzwa zvataineyewa. Anditika unozokomenda kana uchinge udzwa kunzi Joy wakanzi auite. Anditika Joy wakanzi auite. Sismeli ndokupira kutaura ndidone zvangu. Okay. Alright. Inini ndanichida kubvunzawo Joy ukuita ngori kujustify zvinhu zvamai marketing because pepe tichida kunyatsoona muroyi mukuru chaiye ungadage kuti hanzi Wasu muroyi mukuru ndimai marketing waitora nyaya wachiudza iwewe because isusu mumaziso medu mai marketing was an angel because ndo vanga vari close kuna maititi handiri kuzviona. Ukadako kuzoti hanzi Wasu anga aripo Wasu anga akazodai so isusu muroyi watiri kunyatsoona pari zvinhu ishamwari yako ofichi shamwari yako yaitora information ichiudzawo iwewe hako wanga wakambonetsana namaititi zvinonzwisisika ko iye mbune uyu muroyi uyu. Guys anonzi my sister mai marketing naFeli vakanetsana rini? Mai marketing vakambonetsana naFeli kwekutanga vakaregererana ndikunyatsoiziva life mai titi vakatuka mai marketing melife so mai marketing ndobva wazopindura vakangoita that life one vavanyarara zii zvokuti mai titi vaizombotaura vachiita sei mai marketing vaisapindura then vanhu ava vakazodzokerana vakutoitana maday one patime dzaibuda nyaya too much nyaya dzaibuda nyaya mai marketing was so closed kuna maititi and inini I still remember there's a chat yakabuda so amaititi pavakabatwa paairport ichinzi chat iyo yabva kuna mai marketing vanhu mai marketing vakabuda vachiti mubikirwa vanhu tikatongozvibhilifa kuti hazvechokwadi mubikirwa because tida kunyatsa kutaura chokwadi guys zvakaitwa namai marketing guys hapana uroyi hwakadarika iwowo because vanhu vaive vanga vari isusu sekuona kwataita vanga vari closed because vaipostana vachiitana sei my day one this and this and then uri kuwirirana nemunhu uri kuudzwa information nemunhu ari kuya achichemera kwauri even kana makavengana zvinengei wakutora information iya uchinopa vanhu munozoti pane zvandoda kumbotaura. Keti tinogona kumuti Keti muroyi guys, Keti haasi muroyi. Why ndiri kudaro? Keti anotaura information yaanenge achipiwa nevaroyi vaitaura information yaaipiwa nevaroyi vanga vari padhuze namaititi. Muroyi ndiani? Muroyi ndimemo. Wasu kana ane zvaaitaura aitaura but akasiya pemangwana
memory. Guys, memory is very dangerous. Handidi kunyepa zvangu. Yeah, ndimbotaura. Right. Hakuna zvakadaro. Kola chimbomirai pane munhu ari pafoni kuti adone mugodzoka tigodzoka Facebook. Vari pafoni hello? Hello, isisi mende muri sei? Yes, Louise. Ndiri bosi Sasjang, how are you? Ndiri bo my love, how are you? Ini ndiri kuona sekuti tinenge tiri kukanga. Tinenge ameno ndinoona sekuti tiri kukurumidzisa kuvhiringa Joy achida kutiburisira zvanoda kutiburisirawo achitaurawo side rake kana akada kana tikamubata zvakanaka anokwanisa kuzvijustify achitaurawo side rake zvatisingazivi because pane muono watatoona panyaya yeko yaatsanangura kuti papana nhingi tikamuvhiringa majemakolo ari kukwira tichimukata hapana chatohwa side rake nekuti the way andoona Joy akwanisi kuvhura life otanga kutonangura zvinhu zvake haana nguva idzodzo kazhinji pano ndopauya kufila comfortable kuti ataure saka ndoona sekuti takurumidza kuwanda makolo ari kukwira tichivhiringa munhu anokwanisa kutiudza some of the informations dzatisingazivi according to the whole issue ameno pamwe ndiri wrong. Okay, inini zvaitika ndezvekuti kana yakutoenda that way ka takutoerega yoenda that way pekutanga pana ndichitoanalyze ipanga akwira pano semunhu andofarira zvangu Joy ndandotongoti Joy wangu ini yakuti ipereka and inini zvangu ndotsaka maybe nyaya dzisingaende kure because even pane dzati vamwe vacho ndiraitika just for the sake of peace ka ndokutaura kuti wangu sorry alright zvapera yokuti ipere but now Joy it seems kuti ari kufila kuti nyaya yasara kwaari ari one and then nyaya ikusira nakwanda mukati. No, Sisimeli, I'm very comfortable to be honest with you. And ndakudza chimwe chinhu one about me. Handisi munhu anoramba kutsurwa. But chimwe chinhu chandisingangodiwo, do you not kune vamwe vanhu Sisimeli wekuti kana uchida kutaura. Do you not kune vanhu vakatongokuvenga naturally. Vasingamirire kunzwa kuti nyangwe pakanzi parohwa mwana muLondon unongodzi ndiwe nyangwe uri kuZimbabwe. Vanhu ivavo I don't care. Ndine vanhu vandatonyatsoona kuti uyu maybe munhu ada kunzwa kuti zvakafamba sei. Handiti guys, as I told you Sisimeli kuti we were fighting. Right. That was then ini ndandisinawo Sisimeli I think munhu handisi munhu wenoise. Vanhu vandatoziva kuti vainondirwira ndiwo ana Keti naivawo ndozvaitika panguva yacho nayo and it's not a crime. Maititi vairwirwa naDorini, it's not a crime. Ndozvaivepo panguva yacho. Handiti saka zvakadarika and I moved on. Chinonzi two first chikana ndinge ndatendoka ndakuti handichada zvokunetsana nemunhu uyu ndamuvha onaita zvakanaka makorokoto afirwa naiwe nematambudziko. I'm not playing with that person but zvakanaka ndinokomenda. What's so wrong with that? Saka inini kozoitana sekuzvizveni the whole issue achipindura iye handisi kuona makomenti ega ndimboenda ndandisiri kuenda kumakomenti Louise anogona kuva akavenga Joy. Louise anogona kuva achita zvemafamilies akuya neengo yemafamilies. Saka ndibvunze maorights okay ndakubvisa saka ndibvunze zvokunyorwa nevanhu mucomment section. Exactly, nezvamuri kufunga wenyu according to everything. Nyaya yemaconference call yesei because pane zvaari kuburisa zvakatisingazive zvandatoona kuri kuenda nyaya. Okay, no, that's fine. Alright, for sure. Right. Ivo mwari kuda kuregeza nchakadza alright. Saka tinyorai maquestions enyu guys ndo Joy wachikupindurai. Handisimeni ndibatei. Kupi? Tinyorai tichibvunza nokuti makufila kuti makodzo anokwira, amakola akukwira, akuya chikanganisa Joy. Animana iye achida kutaura zvinhu takakazvimiririra. Nyorai tione. Ndiri kumuwisa pakuti tairwa time iyoyo ende guys kana tichirwa tinokandira zvibrigadier guys. Kana chigwa tokandira zvibrigadier ende kana chirwa kunotori neside rinomira side mberi kuna side rinomira side ningi. Anomaona kunotorwiwa. Asi kana ndabva nemunhu kaini guys seni zvangu ndinoexpect kuti kwanzi noti aite chakanaka ndipangu kuti congratulations aiwa sorry yenyu ina nditsimuro yandigari past guys. Inini I'm not a witch, I don't stay in my past. Ndikatedzera nemunhu nhasi handigoni kubata chigumbu. Handimazviona handigoni ndikatedza nemunhu nhasi tinda ndoti move on ndogona zvokubloka for the sake of peace but kwete kuti ndakakugumbukira handigoni saka zvokuzotaridze kusataure chinhu chakadai so nokuti handiti inini ndambokudzosera somewhere handitka when I was fighting namaititi ndichifaita kudaro that day ndanga ndiri kuChina ndichiita zvandaiita ikoko zvisitongo ne whatever. And I'm not even here kula kuti mhingi nanhingi vadini. Sibomira kuona
wakadaro ambotaura timbobata kola yevari pafoni iyi yapedza tataura kupedza handiti tiri mukufaita kudaro ndofunga makazviona ndakatanga ndanyorerwa post handiti 1 rekunzi ndatakura vanhu ndaenda navo kuchina ndaenda kunovabira I ignored. Ndikanyorerwa post rechi2 zvikanzi ndabira Bruno mari I ignored. Ndikanyorerwa post rechi3 ndikatanga kunzwa zveupenyu hwangu I ignored. That was my titi waita zvinhu zvese izvozvo handitika kusvika ndakaputswa to the edge kusvika ndazoti I think waenderera ndakuda kukupindura because you've never seen me addressing you papage pangu taitukana. That was panguva yacho iyoyo maititi vakandituka zvinhu zvinotonyatsira ndakavatukawo saka I don't see why now ndakuda kuzochijajwa nekutukana kwatakaita ndakunze kuti yakave support system yangu yanga iri bitterness family panguva idzodzo and I needed that because I did not have anyone to support me. Ivo vakaenda kuna Doreen and she needed that maybe because ndokwavaiona kwangu comfortable. Pakagadzirwa machatsi pakadini Doreen akazouya later on akazviburisa kuti Joy ndakatumwa namaititi evidence iyi machatsi avo aripo vakatadza kumupa imwe mari yekuti andituke which was okay with me. Ndakagara pasi ndikazvibvunza kuti Doreen akundiudza zvinhu zvinasi 2025 am I going then to press 11 talk about maititi zvinhu zvakaitika kudhara we were fighting zvakadarika. You understand Sisimeli? Kwete kuti munhu kuhwisisa stereke nenebo neni handitobvumirana zvinhu zvakare pamunotana mabrigade yamukanda naise but munoita move on ko pane abvunzo ranzi ndoda kubvunza kuti why maita magroup course. Okay, ndozvatiri kutaura kuti munhu wese aive nesupport system mauza nemagroup course aya Sisimeli ndizvo ndiri kutaurira kuti did you see that magroup course aya anga aine vanhu vangani. Why do we have to talk about Joy pamagroup course angani vanhu vakati kwa kana ndakanyarira pagroup call iwe pachitaurwa nyaya kwa kana paine munhu aitaura pagroup call ipapo so ndikuti you know what you may judge people and want to judge people but one day is one day chokwadi chichabuda pachena. I want to tell you zvakafana. Okay, I want to ask you something Sisimeli. There's another day or another time pakabuda nyaya yekumba kwamaititi right vachinzi vana vanga vakarara vakadai mai Keten was here kuno ku-UK then ndobadhesa vakatanga kunetsana ini ndandiri kuno ku-UK imini makazvitarisa information yakatongobva pamaititi zviya kusocial media yekurara kwevana yakabva kumba kwavo ichiuya kuno kusocial media saka ndikutaura kuti in as much as muri kuda kuramba muchiita zvamunoita zvokuti munenge muchiti hanzi nhinga akazodai just know kuti paineyana vanhu vaita mavideo call aitwa mavideo call. Sisimeli ambotaura kuti sitori sei moza kuti nyaya iyika inini hangu ndandichida kuti Sis Joy vabvume pavamire nekuti Ketina akataura kuti Memo aisatomutrasta. Inini I think kuti Sis Joy naMemo vaigara kumashure uko votaura nyaya dzese vopedza Joy oenda nenyaya kuna Ketina. Tiri kuona pari kunzi apiwa chimbudzi atorerwa foni zviri kubva kwauri Joy toda munhu anobvuma mhosva isati atorerwa mbudzi mira jiyada ndikukumbira kuchatira kuti hanzi atorerwa foni ati rine namba dzangu kanzi chatira uri kutaura iyoyo nenhamba dzangu wakariona here kuti atorerwa mbudzi une chati rine namba dzangu kutonzi atorerwa mbudzi ifoni yaani yautaura nezvayo tiye. Do you know that I've got all my chats ndakatana Ketina my dear I've got my chats ndakatana Ketina akamalikisa last week wakamaona papa akanyorwa nyaya yembudzi. Saka tiri kuti chii tiri kudzokera futi mashure Sisimeli kuti machatsi ese abikirwa here nemafoni calls ayo. Aiwa mafoni calls wamaona ane mazita edu chatira uri kutaura rine zita rangu here dhiya ndozvandiri kukubvunza abvuma sei zvinhu aitaura asi pachati wati zvimweni ende pane chakashata here kuti handisi ndakataura zvefoni foni yani ndo yandiri kubvunza kuti ndiri kutaura nezvefoni yani kuramba hasi kuramba
Hasi kuramba ini ndiri kungoti Joy akaisa fuel alright vanga vanetsana nauyu namaititi akaisa fuel Joy yaiudzwa zvinhu namemo iye achiendesa kuna Ketina vachiwirirana ndopatinoda ngoti admit Joy and then you move on kuzviita wakazviita haisi mhosva. Can I ask you, my sister, now you are talking kuti hanzi ndakaisa fuel, uri kuzivawo here inini reputation yangu kuti yakadamejeka sei and to what extent kuti ndakaluza zvii along the way as pandakagadzirirwa nyaya yekwaBruno yaya kuti zvakandisvitsa papi? Do you know? Because vamwe vanhu vane mazita mahombe ndo vanenge vachingonzi because vanenge vari right. I'm asking you kuti iwewo uri kuzvizivawo here kuti inini zvakandisiya papi whatever that happened? Ndozoudzwa naDoreen gore rino kuti ndakatumwa handiti. But then what did I do? I just said, this is many ndakatovafonera ukavabvunza vanokuudza nyaya ndikavati no, I'm not going to address this, it's okay. Zvinowanika zvakaitika. Guys. Alright, let's wait and see who needs an eye or can a patodai. She's got more. It's okay, dear. It's okay. Why did you confront him? Anyway, Sismeli, I really wanted to say much, but it seems like vanhu vari kutoti takatokanganisa saka nekukanganisa kwedu I think let me just keep the information. I think it's actually better because hapana zvazviri kubetsera. You see, inaichofunga kuti ndikuda kuzotokudzai zvakatoitika zvacho chaizvo but it seems like hapana zvazviri kubetsera. Titazvinzwa hedu zvawataura kuti ichocho ndochokwadi hako chekutoti kutaura chokwadi chekuti maitukana maigwa saka pakugwa maingu kadara zvibrigadia asi ngoti nyaya dzomuda 2025 ini ipapo ndichimanda chizokutsigirawo kuti but chero takagwawo last year hazvino kuti inini nhasi ndikaonawo kwaitwa chinhu chakanaka ndikwanisi kuti nditi makorokoto because takambonetsana haipapo kana inini hangu handigoni kugara mugaraji ini ndakazvimirira I can't. Saka ini chero ndakatukana zviro zvakanenge nita Facebook makwana kana chinhu chakanaka ini ndinotongokuti makorokoto ini andiona vanhu votaurawo zvavanoda but inini ndinototi is coming from the heart andiona but guys ane muri kumudza zvaya kutaura kuti ini ndikutaura exactly zvakaitika panyaya iya antika ini saka makolas andichakukwidzii because Joy ari kufila kuti makolas ese muri kuya panapa muchimudza kuti wakakanga wazodai saka nazvadai so ini andichakwanisa kuti ndikwidze imimi makolas andimaona Joy ataure akuudzai kana mabvunzawo manzwa kana musinawo anokutana ari kutsanangurai zvakaitika panguva yacho iyoyo zvinhu zvabuda this 2025 but zvinhu zvakaitika gore rakapera 2024 so kutaura wake ari kuti 24 vainetsana ari kudaro tivainetsa 20 but you have to mistake here okay listen Sismeli ndakanesa namaititi 2023 kekutanga handiti zvikapera zvikadarika tikazonetsana musi wa22 May 2024 vaposta nyaya yaBruno papeji pavo vachitaura zita rangu, you understand? Ndo pakatangira kutukana kwedu. Okay. Right? Ndo patatukana tiri mukutukana kwedu ndo pandakatanga kutaurawo neBitterness family handitika Bitterness family kabva yatopindirawo makatoiona vachitoposta kuti aiwa iwe ngoni musi wakati zvikazoti handitika fine ndo zvapera. That was that. Yekufona ndaitofona ndiregedze kufona because inini ndichiro backup system hapana munhu asingade backup system just like what she did ingavaitumawo Doreen achindituka saka zvakasiyanei makoza chakwidurura apa chakwidza makolas mbobira ini kufona ndisi kutombokwidza ndazofona kana Joy yadona. At the end of the day people will always be people andika ende vanobhiliva zvavanenge vachida kubhiliva. Hakuna munhu anorambidzwa kubhiliva zvaanoda. Ende handifungi kuti pane chinyowani chinganzi zvoni nyaya yaBruno hapana asingaizive. Pane munhu atonyanya kuti yanga iri nyaya yaBruno ndiwo nyaya yatakanesana namaititi paipai anditya izvi zvikabva zvatopera ndikataura kuti kemunopindura nyaya yaBruno pakudii zvapera izvozvo Doreen ndo pakabva achitanga kuya neake mavhiri 11 sezviri kungoitika ipapa anditya zva2024 paipai ndakatumwa ndikatonzi chichi akabuda aita malive every day zvamainatsoona Doreen kubva makuseni kusvika manheru maititi makandishandisa kutuka Joy makandigadzirira mastatements achona chitonzi chienda palive enda unomutuka Joy zvaka zviripo
handiti saka why now tiri kuramba ndiita sezvinonzi inini kandi ndikufanira kutofa sisimeli guys that's because ndakati makorokoto kune munhu chete ndakufanira kufa uri kuti wakauya chete uchiti makorokoto ndopakatangira nyaya ndiona nyaya yachona ikuzi ndakunzi two first because ndakauya ndichiti makorokoto kune munhu was I not supposed to move on? That you were moving on, you were supposed to. Saka zvokunzi hanzi guwa kana kuti chisisimeli rinenge ratodhirama. Why? Because taese tainyeyana ivo pavaiendawo kuna dhorino vachinondinyeya ini ndaizvinyeyawo ndaiva nyeyawo kwandaiva nyeya because hapana anga singataure because inini ndaitofarira kutonzwa makozi waya taitoita because ndaitoudzwa kunzi musi wakauya paipe vakasara vakakuti zvakati wadiri it was okay because unongoida kutonzwa. You understand? Pamakozi pamainda kubitanisa pamakozi aive kuti munopa ivo guwa ribudire ikoko kubitanisa. It's not even about that. Pandakatukana namaititi munhu wese aizviziva kuti whoever aita kana makozi angu kana chii ndaitotara kuti it's okay ndoitere live yako je ndoti ita it's okay taura nezvangu hazvina basa. Inga malive aingoitwa kwese kwese wanesisimeli. Haana kuti wane munhu wanika malive aya anditi kunewo Kate family yaindisha malive kunewo wangu wainditwa malive which was okay, that was the time. And this is 2025. I forgot about it. Aiwa 2025 ndizvo zvoshuwa kuti vanhu ngavamove on. Yo saka anzi the biggest ameno shuwa zvokunyogawo comment section mandizivi. Saka tinongozoitika pari tingoti next time wangu kana moita nyaya dzakadai uchitukana nevamwe masocialite kana macelebrities Joy, just to know where to go and say nyaya dzenyiti because dzinodzoka ende kune dzinodzoka neimwe nzira yekuti unoshaya kuti ndadiko. Maybe I do really appreciate and understand where you are coming from, and I understand exactly what you are saying. But munoziva kuti panenge pachiitika zvinhu zvakadai soka unenge usingazive kuti ndo zvazvichaita unenge uchingoti tiri kungosapotana panguva ino and this is just like something chakatodarika. And inini personally I moved on. Mataurira ndiri kuita I don't hold any grudge na anyone. Zvakatoitika zvikatodarika handisi shamwari yamaititi yes but I don't hurt her. And handina chikonzero chokuramba ndakavabatirira. You understand? Because hapana chikonzero chacho. Saka pavanenge vaitiwo zvakanaka paipe everyone was celebrating. Inini ndakacelebratawo navo. Saka zvokuzotanga nhasi zvokuzotanga nhasi maisisi kunzi zvoni because iwo wakazodaiso ukazodaiso rinenge ratodhirama zvekudhipotesa maititi handifungi kuti inini ndine capacity yekuvadhipotesa. Why? Because hasi munhu wandotaura naye hasi munhu wandotomboziva kuti aripi kwandari kuitei nani. You understand? Hapana pandomboziva kuti vari kudzikira kana kuairport ipi because chinoita kuti udhipotese munhu unenge uchiziva kapasipoti yake akuudza kuti ndikudzikira paairport yakati. Why would I go to that extent for what? Ingawani pane zvinhu zvikunditira fani. Maititi pavakadhipotwa musiye vanhu vakabuda vakati mationa tinopisa handiti mwesaitaura kuti ndindavadhipotesa vanhu ese vakaclaima kuti ndo vavadhipotesa. Why now change statements and start now pointing fingers at people that don't even know about it? Asi zvekudhipotesa uroyi hawo usina kana 2 words about it. Tingasora chivadzana kana kudini yekudhipotesa nayaya vanhu munongokona nawani mongotukana mongosungisana modini vanhu zvekutodhipotesa munhu tenedza umana munhu achida kushandirawo mhuri yake munhu achida kuitawo zvimwe zvinhu pane pakangooma hapo uevha akazviita pamwe izvozvi pamwe anenge akandotarisa zvakachitoseka kuchitika nyenganyenga dzoseti kuti mupofu wakandibata but kangooma. Kuchanisika nhasi sisimeli kuti takudhiskasa nyaya iyi kayekunzi bhani. Inini I remember vachisimuka mheno whatever zvaipostwa nevanhu handiti vanhu vachinoda kuti ambofa wakadzoka kuno ye hauzodaiso handiti. Saka now I don't understand kuti inini wangu seni Joy alright ndiri kupinda papi panyaya yebhani. Papi pandiri kupinda panyaya yebhani because wangu iyo nyaya iyokai inyaya yakatonyatsocheka. Ndinofona ndichifona kunani ende iko kuno kuUK kuno kunongera kana wafona kuhome office kwa usingatozivi kuti munhu wachina ari kubva nekupi. Vakoma muri sei? Sisimeli muri right here. Mushe kanjani? Mushe. Ndachida kungotaurawo panyaya yedeportation apo. Panyaya yedeportation munhu anogona kukwenyerawo home office. Maona hazvina basa kuti ndiani kana kuti ndiani. Indoziva kudhara mazuva ati atichangouya kuno vanhu vaikwenyerana
munhu anongofona kungoti pawo nursing home yakati fari kushanda vanhu vasina mapepa otoredwa vanhu vanhu vachiredwa vachinonobatwa vamwe vanodhipotwa vamwe vanoita sei vachiita sei. Saka zvekuti munhu anofanira kunge ari akaita sei, anyone can just pick up the phone kana uine information yauinayo, they will take it seriously and they will act on it. Saka let's say hold on caller. Let's say ndafona ini ku home office right now. Ndichiti vakomba vangu havana mapepa, mapepa acho akato explain kuti vanti yachibata vasina investigate kuti vaone Joshua kuna mapepa. Vanouya kakuzokutorai kuti vakubvunzei kuti mapepa tione mapepa ini. Vano investigate right because mira kola inini pano kune vamwe varoyi vakafona ku home office nichangopinda muno ndakaitaura nyaya vanhu vakafunga ndikuita majokes pandakaitaura chokwadi. Kune vanhu vakafona ku home office vakataura statement munozati zvandongotidzana kuti Mwari ndakaitaura panapa zvino zvinozokuita Mwari. So takanga tamborongawo tambotaura zvakatambotaura kuseriko moyo wangu hauna kuzoenda through naizvozvo ndikati but chizvo ndikwanza kuti ndingoita ndinembe mamwe mapepa kuti ndichingopedzisa chichingatinetsa anoona ndopatakuzvifambira but pakuzotifambira pape takazongoita hangu tasoisadza ndaenda ndakanyarara. So even they thought zvatambotaura kudhara kuya ndisiri kuAfrica ndozvandakazoita home office kangondisira email andika provide zvakati I provided, and they came back and said, you know what, we are very sorry. And we protect kids, we do what, and they started by investigating. Exactly. I want to deport. Yes. Because kana kuno kuma Nigerian mamwe vanita zvimufudzi vamonotengesa mafuta akadaro so vanotombotorwa vachitosungwa vachitotorerwa mafuta achiwayo. Ndotoziva mumwe Nigerian aigara aishanda kupeka akatozovharirwa saluni yake because aitengesa mafuta iwo. Saka vanozvirambidza handiti because vanoti damage to your skin. Saka they do everything to protect people. Saka kana ivo vangavini vanogona kunge vakatotarisawo vonoti mafuta yakamira sei and then pamwe vachitozodhipotwawo nazvo. Maona kana kuti vakangonoti we can't take a chance mune mafuta zveshuwa hatichaziva kuti mafuta yari right here kana kuti haasi but for that reason taakudhipotai. Saka but pano munhu anogona kunge akatokwenyera zveshuwa totaura kuti pane mukadzi ari kuuya ari kukwira ndege musi wakati ari kusvika mucheke iwo vanobva vatongoisa late paanongosvika ipo anenge akatoiswa red zita rake kuti achingosvika ari kutosvika achitoiswa pasaidi asati atomboziya. Saka that can happen. And then zviri kutaurwa naJoy kuti inini ndaiziva chichichi from what I've heard after listening live yaketi Joy aiwirirana namai Maketi zviri serious. Vaiwirirana zviri serious. Uko mai Maketi vachiwirirana namai Tichi zviri serious zvese zvataiziva isusu vachita kunge matwins. Vachifamba vese vachita sese. Saka information yekuti mai Titi vari kusvika rini kana kuti chichichi kana Joy zvakutaura I would know but at the same time aiwirirana namai Maketi haizikanwa. Even musi wacho iwe vakadetainwa, she was detained for a long time. And inini also indicate family I was so worried about my Titi. I didn't know kuti vaitwa sei kuchiko and I was really worried. I was panicking. Zvakatondiaffecta maona. Saka mai Maketi was the first person akauya neinformation. Vanenge vakati vapinda ndovatora picture vakagara mumotikari. Okay, so can I ask you something, Naidria? So murukuti imini pa-airport apo ukapinda kuene mabhegi ako 10 kana I believe makati maiti tonga mabhegi I think makati 10 if I'm not mistaken, not know from you though. Saka murukuti ukasvika pa-airport paipa yavakuseche vanongokusiya isusu kakawanda patinotomiswa tichivhurwa hupfu chaiwo huchivhurwa. Saka murukuti anosiyana ndosandokutaura kuti ipapa hatichaziva kuti akabatwa here kana kuti haana. Inini manje inini let me tell you Sisi Joy, inini personally I don't believe kuti you did that. I don't believe even kuti mai Maketi did it. I think kana zvakatoitwa kunana Ketina kunana because vanhu ivava they know how to twist the things. Vanogona kuchinja futi nyaya vonakurira munhu nyoka menyu. Acho kuti vakadipotera mberi kuti kunyazozviramba kuti havazoka kuti aiwa mai Maketi vane makuhwa vakadai Joy wacho aibatanawo naningi but kuzoti vakanyatsoningisa ndinogona kuzvidhauta kuti I don't think but hatizozivewo hedu and zvinogona kunge zvaro zviri kungoita zvekuti pamwe vakangobatwawo musi wacho iwoyo vaine masuitcase akawandisa and it wasn't the first time vachipinda nemasuitcase akawanda and vakupinda nawo one. Yes.
ini ndikola nezvona chitopinda chaipo andika zvandakaita ndinenge ndakapiwa masiki zangu 2 23 kgs ini kandi kuti tutangu zvekuafrica ndakatenga mamwe 2 extra matuki madhikiri vandakasiya hembe dzangu vandatenga zvangu zvekumba ndowana saka ndine sechel andika 7 kgs neka 5 kg andika kanove kakabhegi kadiki and then 4 saka ndichitopinda apa ndatora chitrolika chitroli chairamba kufamba anoziva zvimwe zvazvifambi zvakanaka tandita zvokuchisunde zvokuguzana chichechaka paya pakunobuda paimmigration yekukontrola ndobva ndoti chingoro ndikati chiri kuramba kufamba svika ndipo munombove nekompegu ndikati mune chikafu zvikanzi chikafu mabhegi 4 ndikati zvikanzisaiwo ndatopinda muyamuya munoitwa chinhu scaniriari hanimaona zvikanzi ndikati chikafu zvikanzisaiwo ndakangopinza handizvati kana vachikuti pinda vanenge vari serious ndakandopinda imomo vakati vanofunga kuti mune vanotadza mabhegi angu vakatozoti vataona kuti bhegi rapesa hamuna chongove chikafu ndopakati are you not planning on going back ndikati I'm not going back anytime soon plus I'm not used to the food yemuno vatakatoseka vachi you have to get used to the food yemuno since you're now saying here you know what takuseka but takapaka kuti munombori nei they were quite it was a different phase it was a different phase totambira sereka murume wangu asi muzimbabwe ndiwe muno maona saka totambira sereka nguye noti pane pamwe pataitofamba nebrother yake tichitoenda kuSpain pakudzoka brother yake akatongonzi enda kusaidi uku but mubritish handiti akatotanga kutosechwa for no reason they just pane chavakangoona paari vakangomususpect saka unogona kuitwa random search ubva ungoita munyama ipapo ngataura ichokwadi ichidari kuisland chese changoitika asi panenge yandafunga guys let me ask you nhasi ndaitoiramba ndakatozoibvuma ndaidza ndizoyachitaura musunoni maisipa vaidzi vakarohwa kuzimbabwe handibona nemapurisa yaiva ndaketina vakatomboiburisa tichitaura tikati aiho nezvekunyemba handibona dei vasina kuzobvuma musunoni saka vanaketina kuisland uko vaizvinzwa nani vaizviziva ende vakatoziva vasati varohwa kuti vacharohwa nhasi saka munhu yaibvaibepi kana zvakadaro mati vaiziva before vasati varohwa nditi saka ndiana ine n'anga iziva kuti izvoni vacharohwa nhasi aiwa kune vakudziwa vanaketina vaiudziwa kupindura ipapo ketina aitaura nevanhu vakasiyana-siyana aitaura nevanorova vacho aitaura nekwana maititi kwacho saka it's also information yaibva kwakasiyana-siyana saka aigona kutoziva kuti kune vanhu da kurova vazorohwa kubva kwasitanokonfirma kuti ayo zvishuwa varohwa vari maimaketini vachikonfirma maona saka aiudzwa information yavanhu vakasiyana-siyana ketina post yandaitaura yaya kuti ndaiona kwapamela ari kutokonfirma pakanga pakanyurwa detention center keti anorizivirepi terrorist detention munhu ari kuisland zvinoitika kuuk ndaranga akanyurwa kwakapamela detention center aiwa maimaketini vaidaro because patime zvatondibata kuti because ndiyo tatakatomira kuti ketati ndovakazoya vakati aiwa apinda takatombofara kuti apinda pakatorwa picture rakati detention center ari handiti picture rakatorwa nemunhu anga ari mukati pane here munhu anenge ari panze anokwanisa anopinda mukati kuenda kudakataura ndinonzi pakadetention asi aibudza umwe munhu ka saka kuti vaiti vakati vakatumira ketina iyi vaigwa akatumira umwe munhu ari padze naye kuti apa ndo pandaiswa okay shamwari yatomutama munhu vakapaka nokuita saka kuno kuti vanga vakomberedzwa seri neseri vanga vakomberedzwa unoudza unodla soka uchisenga nevanhu ka uchitotrasta vanhu ka wakomberedzwa nevanhu vari kusenga navo ukatourawa usingazivi because come on think of it guys uri munhu ndatorawo picture ndipa vanhu whoever wakapa mondiani kuti ndopandaiswa apa munhu pasina 2 minutes rave kusocial media come on guys chero chiri kudini yenyuwo pamwe pachina ngative ife guys I think Sisimeli ipapo ndopakabva patongoparadzana ushamwari hwamaimaketini namaititi ndofunga ndipo vakabva kuti I think that was a wake up call because she could see kuti picture ndatumira kuna maiketini but picture yakatoenda kwese and I would actually believe kumutumira because vanga vari very close friends very very close so ndozvana ndichida kungotaurawo zvangu
Yeah, thank you very much for coming. But it's why you work at Yams. I think this Zamutapa was feature pizza in the chats. But we had the one that you never Choka, Timotona, a Congo Simo. But you come when you cancer and such cancer, you can do una Bruaco, Wasungwa, Wapin and Tijan said that he wanted a picture to Dopa Day Swap, Opa Bruaco, Hamilton, Janoni go up, Mangwana Pumuta to social media, can I go, you know, but that's kind of good. Smelly. Inini, I think that from the word go, ndakudza zvangu zvandakaita nepandakagumira. I think I've been so clear. Handiti zvimwe zvinhu vanhu tinoda kuti hazvinoda kuramba tichida kukwanisa vanhu nekudii. Handifunge kuti kana even chati rangu naKeti Mariona pane pamaono picture redetention center. I think hamuna rangu chati chairo Mariona. Handitya. Handifunge kuti ndikasvika ipapo. If you remember Sisimeli that particular day, ndakazotoshaudwa chazoti ndandakandishaudha ndaisa ningiriki ndichiti guys nyange zvikanzi vanhu takavengana zvedu but handifunge kuti ndingasvike apa pekuti ungatodhipotesa munhu vanhu vachibuda vachibrega kuti yeta mudhipotesa yeta zodaiso takasa maemails muno muuk hamupinde. In as much as people want to to taint others, it's okay, but chokwadi chacho vanhu vanochiziva. But kana uri munhu wekuti vanhu vanonga vakangokuvenga pana vanhu vanonga vakangokuvenga vasingatokude naturally wekuti pakatongodzi joy yauraya munhu anotongodzi mudimbu remusoro avatomboda kunzwa kuti ari kuti chii kana kuti chii. And this has caused many people kuti vapike mhosva dzavasingazivi, which is okay though. Mukanyatsotarisa nyaya iyi Sisimeli, inini chandakafira panyaya yese ndechekuti ndakati makorokoto kuna maititi period. Ndopandakanzi ndiri too fast, ndakamove on, that's it. Yeah, pakaipa. Handizivi joy wamunhu mukuru shamwari, choose your friends wisely and they know where to say things wangu. Where people, all these people who are 1.9 apa vanotaura sha people they talk kuchamari kuseri kuti tinotopedzwa tigopedzawo, but I think you should know because kumberi uko handidi kunyepera hangu joy. Kumberi uko ndikuona kuti buda zvimwe zvimabrigadier zvisiri kwete zvichibva kuna naKeti ayo, but ndiri kuzongoona handisi kuziva feeling iyi kuti ndiri kuiwana ipi, but ndiri kuzoona pachibuda zvimwe zvinhu zvakakura futi pamberi apo. Sisimeli, I think kana zviripo ngazvibude because inini handidi kunyepera. I think 2024 iyeye mukona anonzi 2024 yo ndopandakaguma kutaurana naKeti nenyaya dzamaititi zvikapera munhu wese akamove on. Ndikazokonfranta Keti Joy, chiri chaitika apa ita kuti ive leseni ndikungofila kuti kuna 2026 ikoko 2025 ndenda kutopenga ere Joy wangu, Joy never say that. Guys, I ndenda kupenga. Handisi kuti kuna naKetina, handamboti ndenda kuna naKetina. Asi ndinogona kungobuda pamwe. Teerera wangu. Teerere changu. Inogona kuzobuda handisi kumboti kuna naKetina ini kuzo naKetina zeta ndatauri watodzita uchamufoka ndisa nyaya ikoko. But ndikufila kuti kwauri kutaura kumwe kwabenge bichitaura ka be careful wangu. Be very careful. Draw the line today. Stop it. Draw the line. Tama wadame I still draw the line. Draw the line. Draw the line. It's okay. What they just have to kushida zetika je. Ave umwe munhu. Asiri yanga kuti vanaKetina umwe munhu je. Kana tivari vanaKetina chipo chino umwe munhu anenge ari mudhuze newe. Zvinogona kuitika futi. Andiona. Utoziva kuti kwa Joy wani pale wakati zvakazodai because I think uri munhu watodzidza Joy ipapo sekura zvecho matendera kuita nyaya iyi kai iwo ndochokwadi pamaona chawakaitaona kana kudii hauna kudii but wona pauri izvozvi mafambiro kuti nyaya iri kumaona ndiburitse. Inini kana ndati ndipinde muchinyaya chese ichi it was just about Lillian's call. Ndafonera Lillian ndichimuchizvo ninga mai maketeni vari kuti vakakupa mari, you understand. Lillian ndopa akaisa nyaya yake achisa voice note achiti ini mai maketeni makanyaya Keti handiti muri kunzwa. Saka I don't understand all this, to be honest with you, but it's okay. Ini ndati handicha explain any further smell. Yeah, I get it. But iwe pache zvako draw the line. Iwewe pache zvako draw the line. One day shuka ndikuona hanguka handisizivi. Ndikuzoona futi iri sequence zvakare chizobuda zvimwe kana kuve vari mai maketeni chaivo dziri nyaya dzamuri kutaura muri tu chingodziva pekuguma wangu dziva pekugumira. This is a sisterly advice from a sister who loves you.
draw the line wangu. It's not every never nokuti takutyisa unayosiludza sitimela vambodai musi watinokonana wakuziva musi watinokukonana nasisimeni vako vaonenge kuti havambondidai iwoyo ndine chikupulera voice note apa ndataura tese vakangora nanhamuka ndataura tese ndina kubudisa ako iwe ungadi ndisandisi kuti ndingori nekafeeling but anyway pamwe ndiri wrong. Let's hope I'm wrong. Let's hope I'm wrong. Very comedian ndaseka aendiweka it's okay vanhu vedu vanhu vakaoma okay kungotaurawo ndapoti ndingotaura nekuti kwaizi I think kana guys ndinomungodza kuti ndongoita zvemafeeling izvo kazhinji hazvinda ndikwanzo kukuta hangu handiya yangu kuzokuta zvokudaro. She's old enough now to know after everything zvikuitika zvatakamboitirwawo isu zvikadinzve afawa kudzidza kuziva kuti handinokutrasta munhu chero angave ani nokuti mangwana kana tangokonana senge masocialites kona kwangokonana kudai so ndongoya dzichiwodziwaridza pano kungagodi dzekunyepa ende panotaurwa nyaya panofuridzigwa kunofuridzigwa futi dzimwe dzinenge dzekunyepa kuti zvinyatsodza kasosi kakakora so andimazvona. Yeah, it's okay, Sisimeli, but but anyway, Sisimeli, I think I need to drop off. I've said what I wanted to say. Just like, let's say, Sisimeli, anzina meu Louis, meu le, anzina mavi 11 joina memory wakana tip off. Amusi kuwereka ma-comments meli Joy, why is she in all lives man? Okay. Tip off Sisimeli, I think there is what panenge paine V11 ka ndichisa ingave email kungave ku home office ingave phone call ndisa ku home office mind you inini as I'm saying chirwa manje and saka ndiri right ka hanzi Joy, do you know kuti today you were on a recorded conversation andizviziva ndipambira tambira kunyora but ndakuita that feeling iyoyo handisine maka ndakuita that ka feeling kako ndakuita ka feeling kako handiziva kuti warekodwa nani on a recorded conversation today ndozvikutaurwa hanzi iwe on a recorded conversation handina munhu wandataura naye Sisimeli kunze kwenyu handina munhu wandataura naye kunze kwenyu imini Sisimeli saka handisiyo handina munhu wandataura naye kunze kwenyu. Do we know conversation yamaita Joey, do you know conversation yamaita nhasi namai marketing tinayo unoziva here because inini hauna kutaura zvatina kutaura hauna kutaura nyaya iyi ndangoti kwaima kunoita makuhwa uko zviri kufamba saka tisimeni handina kuita makuhwa ndikati ini ndagara kuti kuzvindira palive nenyaya yangu kasi uya utauritiwe kuti nyasa dhakora kamirawo sei. That was my conversation with you but kuri kunzi waita conversation namai marketing iwewe and that conversation is there. No, mai marketing ndagara ndinotaura nawo kaSisimeli ndagara ndinotaura navo ingava ndifonera wandipindura ndikungoverenga hangu zvanyogwa chete handisiri nangu handisivi hangu do you know what other people do Sisimeli handiti handizozizvi ndiri palive handiti ndinobva ndaprovokwa ndobva ndanzi conversation yavaita nanhengi tinayo then ndotanga kutaura zvinhu zvisiri izvo aiwa ndiakati zvakati yaezanoti yose pachena saka handina zvekutaura zvakawanda Sisimeli inini whatever that I wanted to say I say it handitika nyaya yamai marketing naLilian pandiri kunzi ndakapinda papi I think zvanga zviri simple hanzi aurilicit napamela guys anyway the Joy, thank you very much ndisabharire vanhu panze ndimboteerera hangu vanhu vanoda kutaurawo vataure iwe kana wakangwara kuramba wakamira kucomment section because ukaramba uri pano comment section ndakungokwidza vanhu vataura zvavanodaka vanenge vakutaura zvavanoda unozogwadziwa mwoyo anoona apa ndanichiprotecta kuti wakwira uripo usahotukwa uripo kana kuti kudii saka ino zvino apa vanenge vakutaurawo zvavanoda vanhu saka unogona kuzopindana nacho saka ndikungoedha vanhu vanoda kudii vari kuda kuti vataure zvavanoda kuti vataure chifona ive sanga chifona vave ndisingakudairi mukana wenyu ndiwe kuti muchifona tiwe mafungiro enyu kuti muri kufungei muri kuzvionawo sei. Hello dear.
Okay, tatichiramba kukwidzi aripo because mamuchita senge uno munhu anozositorokera panoka saka at least aenda hake kudai motaura henyu. No, hatimupomereri mhosva because makuhwa ari pasi kuti pane vamwe vanozodhipisa zvavo. Musani makuhwa. Ndongasopoti pana Joyika. Joyi anga asingavengi maititi zvekudaro. Ndosaka azokurumidza kuvaregerera. Anga asina chaakabatira chakanyanya mumwoyo, ndo vakatukana. Chimwe chinhu chakaita pa ari maback and forth. Fibheni buda udzoke. Ntaurako. Chaizoita kuti Joyi ataure dzimwe nyaya yacho aiudzwa zvimwe zvinhu ndiwo ngoti ndizvakati iwo goti yakadai. I think ndo pane nyaya hombe maback and forth. Shamwari yake ari kuti shamwari yake is a big snake. Alright. It's a big snake. Ndiye aendesa nyaya uko achiendesa uko. Mukuzviona aiendesa uku neuku munhu uyu. Uye vachihera vanga vasina kubhovenga maititi zvekudaro. That's why vakakurumidza kuti achangoitawo ndoselebrata naye. Asi kuti pakangoita nyaya yekuti wakakweziwa kunzi haiwa zvawanza moenzi zvakati. Iye akabva adini akurumidza kugesta. Handi munoti zesusu vanhukadzi unozogara pasi wotarisaona kuti but munhu akambonditadzira chaizvo. Zvinhu izvi ndaitongoitawo nekuti ndaiudzirwa nzi zvakadai. And otherwise kwakone saidhi rechi rebitterness kairanga ravapei. Raiva richipisa. Saka vanhu vese vaingoda kuendawo kunopisa kubitterness uko. But otherwise vachihera ngavachenjera. She should be very careful like what you were saying. Very, very careful. Right. Thank you very much. All right. Thank you very much, Kola. 2 minutes, guys. Makonda murukufona 2 minutes. Sabina, hello. Yes, God bless you, Sister Mary. How was your trip? It was okay. Thank you very much. All right. Kuntaribo. All right. You know, Sisi Joy, wakauya panapa vachitipa ma chicken nuggets. No, I mean vachitipa ma nuggets. And I saw somebody sophisticated, classy, untouchable, strong. Achitudzo kuti chicken nuggets achanofraiwa, say everything. And it was so beautiful. Isusu taitouya kuti tichitotarisirawo Joy apo tikazonzonzi shamwari yana maititi and then maiketeni tikanzwa kuti shamwari yana maititi zvinhu zvaitinakidza izvozvo. Inini chandoda kungotaura zvangu sa-ex-prophetess. Handisida kutaura because ndikada kuramba ndichitendereka handizoita point saka vanhu vachiti ndabuda musaga. I think ndapa 30 seconds. Joey, mai maketeni neshamwari dzese vamwe vandisuda kutaura vakaedza kuda kutora chinhano chaamai Titi. Munoziva pane malevels eushamwari. Ini ndakashandira Sisi Mary kumvenge. And I was on my own level. Ndaitoziya kuti bosi wangu ndiani. Joy akauya panapa ane bapu rehuku. So ukati zveshuwa ukati kanike wakajongwe. Tikatofunga kuti ndimi muchabatsira vana mai Titi, imi vana mai Maketen. Tisingaziye kuti mukuda kutotora chinhano chamai Titi. Love or hate my Titi, she is still a boss and she is still creating by herself. Pamakafunga kuti mai Titi vachadona, ishamwari dzedze dzekuti ukadona, guys, tinobva dzakukika musoro. Zvekuda kutaura kuti ndiani akadhipota mai Titi, it was a syndicate. Syndicate means it was 6 people. Kana wakatotumidzira message kuna Keti uchiti faka pressure, uya achiti faka pressure, mumwe oita phone call kutaura kuti muri 6 maita izvozvo. Yeah. Okay? Ndinonzwa kurwadziwa kuti iwewe chicken nuggets iwe wakauya pano uchizviti kuti uri weclass, tikati hehe zvinosvika kupi muchati joina kumakuhwa. Munhu weclass uri kutaura kuti ungosina munhu anokudhifenda. Inge waitaura uchitengesa machicken nuggets ake kuti une macontacts akawanda. Saka neclass yako iyoyo neposhi yako iyoyo ukati rega ndiende kubitterness ndo vanondidhifenda. Imi manga musingade mai Titi matotivharira madhoo tese maida kuvashandisa. Ndoda kukubvunza iwe,
friendship yako namaititi yanga iri business here kana kuti yanga iri friendship. Makachinja from friendship to business muchida kutora mukombe umwe munhu musingaziye malevels enyu. Vana Joy, vana Mai Maketen, vana Ketina, amuna kuziya malevels enyu. Ezvinezvi maakupindukirana muchida kuita drama and everything. We are not buying it. The damage was caused. And they will fanga Joy zvakoka anchatomboda kudya machicken nuggets ekuMcDonald's. Muye panapa muchitipa pressure. Ini ndakatofunga kuti ndakatomira pabus stop kana ndakabata mazai. Zvipiko muchitamba nemalow class. Be careful of shamwari dzinotamba neshamwari dzako, especially kana vari my enemies. Ndapedza, I think ndasvika 2 minutes. Thank you, sis wangu. Thank you very much, Maikunda. Thank you very much. Thank you. Bye. God bless you. Kola, hello. Hello, Murises Ismail. Ndiripo kanjani? Alright, ndoda kungotaura hangu panyaya yeushamwari hwavo ihwu handiti maonero andinozviita. Kana muchiri kuremember pane pakaita Joy breakdown naMadam Boss through nyaya dzakanga dzaburiswa kwachira. Do you remember pakabuda futi audio yaJoy naMai Maketen vachitaura chirwere chaMadam Boss? Vaitaura nemunhu wavaitaura naye vakarekodwa. Kana muchiri kuremember dzikaburiswa kuti pfu nenyaya yekuti vanhu vanga vakahwambirana handiti vakarekodwa nyaya dzekamba dzabuda dzo yachokonfema nyaya yekuti chikomba cheku-UK chiri kutaurwa inini ndochiziya but tesingadi kutaura zvakawanda. That call was yakatirwa kuseri but akazoburiswa maaudios iwayo. Saka ini ndongoti Joy ngaagare kulaini rake. Mai Maketen vanoti my guy is not a good person because mbiri yake ngavagare kwavo ikoko. Ava vana Jineo vada kubereka Madam Boss ngavavasiye vana masocialite makuru aite zvinhu zvavo nekuti tikatarisa nyaya problem abva kuna Maititi akaita kuna Taira abva kuna Taira ada kuenda kuna Maititi. Vanhu ngavagare kwavari ikoko, ivo ngavasiye vanhu vese vagare kwavanenge vari. Right. Thank you very much, Kola. Thank you very much, Kola. Next, Kola, hello. Hello, Smith. Diri right kanjani? Oh, nangrongoja. Ataka kupinda ngatauri. Alright. Okay, Mrs. Ismail. Diri right kanjani? Ndiripo. Ini ndachida kutaura panyaya iri kunzi Maititi vakadhipotirwa mafuta. Inini I don't think kuti chokwadi because kana ndisingakanganisi Maititi vakauya palive vachitaura vega kuti handina kudhipoterwa mafuta because kana muchiremember mafuta vakamatorerwa akazototumirwa painzi airport yakambotumira message yeWhatsApp mafuta akatozotevera ivo. So Maititi havana kudhipoterwa mafuta. Maititi vainzi vari kushandisa visa revisitors ivo vachishanda. Oh yeah. Mukuparangari. So this syndicate tipped off Home Office kuti munhu uyu ari kushandisa wrong visa. Do kudhipotwa kwakaitwa mafuta haana mhaka because nanhasi uno mafuta ari ngopinda. Anopinda. Pinda ndakambopinda nawo papakanga ndakatomboti amene kuwangeta munyama. So neimwe nyaya iri kuti Joy ari kuti Maititi vakatuma Doreen. That's a blue lie. Maititi will never send. Maititi uchiona munhu ane magatsi ekuadresa minister ozotuma kuDoreen kuti nditukiro Joy. Who is Joy? That's a lie. Doreen was lying. Iye Joy kana achitobelieve Doreen antopenga because Doreen anongotaura kwasina kuswera. Maititi will not send anybody to fight for her. She fight for herself. Because haana munhu waanoziza kuti uyu handimuadrese kana kuti kana zvatongombata anongozvitaurira ega. Saka Joy ngaasabhirege achinyepa achiti ndakatuka because Maititi vakatumawo Doreen. That's a lie. Doreen Joy ari kutonyepa. Right. Thank you very much, Kola. Thank you. Watidzosa tatakanga wapatiyo unoziva. Watogona wadzosa sure. Kune vanhu vakatipa Home Office vainyora ma-emails vaitipa kuti uyu munhu uyu akauya nevisitors visa asi ari kushanda ari kuhaiwa chidiri wapedza Kola. Thank you very much. Ndadatozvikanga maipapapo.
ndatozvikangamba shuwa mafuta vakutorera vanotora vorasa wodzorega uchipinda. Next kola. Hello. Hello, sisimedi muri sei? Mushe kanjani? Bo, nini hangu ndongoti pana joy yangu ndongobata hangu pana memory pana mai marketing kuti asikana nekuti kwese my day one my day what kwese izvo angara zvawo nyoka mupenyu wemunhu. Asikana kana usingangofariri munhu beta ungomuratidza kuti handikufariri than kuite nyoka uchienda kumba kwako uchiudzawo maproblem woende kunopa vanhu vakamuvenga kuti vamutuke nazvo. Hazvisi right. Ndangoti guys, kana usingafariri munhu usatamba naye, usaenda padhuze naye. Unoziva Ketina nezuro akati dai tatine utsinye kuti atine utsinye chaiwo kuti atakawenga pamuchaida kusvika pakupedzisira. Munoziva here kuti taikwanisa kupa memory mushonga wekunopa vana vamaititi waitobvuma kunopa. Ukanzwa Ketina akudaro kuti unoziva akadaro nezuro akati munozviziva here kuti mapira aitita memory hanzi mapira aitita memory nyaya ka waitode tisvike papende kuti timupe poison anopa vana vafeli kuti iye Feli ari mujeri boss ndiye kanga ane access yekuyo. Hanzi akazama kuti kuna Wasi achitaura chizi Wasi wadii kwai ndiye waitudza zvokuti Wasi wazoziva mbuya murata azoti chii zvese zviya hanzi ndi memory. Pakanyatsondirwadza ipo Ketina taura kuti munoziva kuti tine utsinye naFeli hwekuti waibva mubhonzo zvisiri zvekuti aitsvaga mari pasocial media. Memory waitode zvokuti tinomupa mushonga apoisone vana vaFelistas. Kubva ipopo ndakarohwa nehana nedzo ndakavanatso kuenda ndakabva ndaenda kupeji kwamemory ndikanovhiwa profile yake ndikati zvakaona zvaita zvemaday one achiboti anti vemunhu zvakaoma asikana. Ndozvangu chete zvandandinoda kutaura kuti dzimwe shamwari dzingatimbodzisikere pamweya tisati tadzisa mudzimba dzedu tisati taite kuti vaziye zvese tofanira kudzisikera shamwari but also hauzivi kuti todzisikera sei because munhu anooneka ari segwai mukati make ari shumba usikazozivi. Ndo zvinonetsa futi kuti we can pretend futi also so hatizoziti wakanaka wacho ndopi wakaipa wacho ndopi. Ndozvanachida hangu kutaura sisimeri. Bye bye. Ndarohwa nehana ndabva ndatorohwa nemutima guys. Ndataura kuona kuti zvakaoma. Kola. Hello. Sisimeri muri sei? Mushe kuri sei? Ini ndoda kungotsigira hangu zvataurwa naKola panyaya yaJoy apa kuti Joy akutozoratidza kuti ari guilty because ari everywhere ari kuda kuzvidefenda of which anogona kuzvidefenda but ari kuda kuzodefenda futi memory of which machati mazhinji ese machati takamaona asi tombori mubikirwa ayayi memory achiti kapereke. Saka mbona kuti munhu aikonzeresa zvese ndimemo of which iye futi Joy akuda kujustify mai marketing kuti akuda kurambira mai marketing kuti dzimwe nyaya dzaibuda mai marketing vanga vari kuno kuUK ada kungozora Wasu. Handifunge kuti Keti angatadze kutaura chokwadi kana ari Wasu aimudza zvimwe zvinhu. Hapana chaanotya kuna Wasu aigona kungotaura kuti Wasu aitudza zvimwe zvinhu memo achitudza zvimwe zvinhu. Handi muri kuzviona but panguva ino zvangu tiri inini maitisika ndinongofamba zvangu on eggshells zvekwamwari. Hapana wandinosekwa ndinoexcluda ndinongofamba on eggshells because handichasikamo mumwe nemuno mane rodi yake yakaplay. Hello. But maiti sisimeri ndikutaura. Nditaure kamozotaura nhai handimauya ndichitaura ndikataura kandodzika motaura. Sisimeri pandoda kuzamatora ndepekuti nyatsoonai kuti ainyatsobudisa makuhwa ndiani. Nyatsoonai kubva pakabviswa maititi pavakabvisa memory mulife nepavakabvisa pawaso apa nyatsopaningirina tasemone hapana kana nyaya yakazombobuda futi yamaititi. Dzinobudawo maybe dzavanenge vataura vega but guys taigara tichiziva life yamaititi isusu tiri kuno kwatiri isusu just because vanga vakazvikomberedza ne2 vanga vari nyoka wani nyoka huru memory. Tingade hedu kuti hanzi Wasu kuzoda kuzorazora memory guys memory uyu memory ndakudzika zvangu but memory muchenjere memory. Right. Thank you very much Kola. Vanotaura hello yataura. Sisimeri ndabhirira kare muri sei? Alright. Ndada kutaura nyaya yekuti pekutanga chinonyandirwadza panyaya maititi vaiendeswa mbiri yekunzi havatambike navo. Vanhu vachinyatsoziva zvavo kuti ndo vari kuvaitira zvakaipa. Memory akauya palive akataura kuti Jeri wakamisepi. Munozoti nyaya yejeri yakanetsa kuita sezvinonzi maititi vakaponda Jeri.
mukati ikauya ana Ketina vakataura futi kuti izvoni kunyeba sisimeli vavharidzira nyaya wati but mai Maketina asatoziva kutaura chokwadi pamberi paMwari chaiko chaiko ka mai Maketina she played a role and vana Joy ini zvandinonyatsoona mumwoyo mako nekuteeredza live dzese pakatanga nyaya dzana maititi vana mai Joy ana Joy vakuzoenda kuna maititi vachiti congratulations nenyaya yekuti vaona kuti kubhitanisi vatadza kuhwina dai vanga vakahwina izvo zvakahwina maititi vakadonhaka vana Joy vangadai vachirasa muswe variko kubhitanisi uko inyaya yekuti kubhitanisi kuya kwashaya value zvavaifunga kuti zvichaitika kuna maititi zvakaramba ndochete zvikuti vana Joy vati congratulations otherwise congratulations is not genuine zvese zvaari kutaura kuti hanzi inini ndaisaziva munhu chinoziva handiti maititi vaiudza memory kuti ndaakuuya kuUK vachimuita day 1 saka aitadza kuziva information seivo vachiwirirana vana Joy vaisabva kumalive ana Keti vachipindira even iye Joy kutuka kwese malive esaita maititi anga akaitwa sei aingohakira nyaya achingohakira nyaya dzisinei naye ndokuda kuva relevant auna kuti maititi ezvinezvi ndova on top ndosaka vakuti congratulations dai vana Ketina vakahwina nebitterness Ketina haasi kutombonyepa ndochokwadi zvedetention neeverything zvese zvataurwa kwaKetina izvo Ketina haasi kutombonyepa Ketina unoti asarawo ega saka angotiwo ivo ngavasabate kuKeti family but kutaura chokwadi pamberi paMwari Joy ari kutoziva nyaya zvese zvavada kuvhara memo vanozivana uroyi hwavo hwese hwavaita to be honest Joy and memo muri ivhu chero zvaita sei chero ani wepamba penyu chero hama dzenyu chero imimi wacho sisike mmeri be very careful nana Joy because vana Joy vanoya musaidhi mako aine zvavakutivesera naJinero vakuti Madam Boss vaso kuti vachaparadzwa zvekuti fe saka hapana vana Joy vaona kuti maititi vagona vatop ndosaka vakucongratulations dai vakagona vari kubhitanisi zvingadai zvaingogara zvakadaro saka ndapedza hangu sisimeli thank you very much caller thank you nemuono wenyu next caller hello ivai mangotaura next caller ini ndoda kutaura hangu panyaya yaJoy ari kuti nyaya yake yakatangira pakuti sei ati congratulations nyaya haisi yekuti akati congratulations the way she said congratulations she was addressing my enemies amaititi anoincluda Kate ndozvakatriga Kate kuti azobuditsa nyaya idzi she didn't just come and say congratulations akati congratulations miraroi mazodai dai akangobvunza kuti congratulations ka dai Kate asina mburatombotsigika kola waita hako waita hako kola ndarisi kuziva iva pamanje waita hako okay akaita congratulations akaadressa ma-enemies zvinoita zvobhodza uyu Kate kuti uri adressa iwongo uri part of us mapedza kola mapedza ndozvakatikura kuti so hatichaitirani here no you have explained very well thank you kola thank you very much enderaimberi iye Joy akuda kudefenda achiita kunge akangoti congratulations yet akanyatsoadressa 16 minutes message achiadressa ma-enemies secondly Joy auda kuramba zvinhu zvatanyatsoona zvine evidence yaitopa information yekuti munhu apakati zvazodai apa haasi kutonyara kuya paFacebook apa achitirambira nyaya dzatatonyatsoona zvine maV11 yes ari kutaura kuti ainetsana namaititi but asi akaplaya part pakutaura kuti maititi vadeport because message yekutanga ikatonzi zvoni munhu ari kutobatwa that was before vatobatwa makanaka ukauya pano patikwanzi live yatanga kwalingi tinokubloka dziya isu hatiko ikoko kwenda hatindiko isu toita live yedu pano iwewo inda ikoko vanosara pana pavanosara pano handitika zvokuti uzotiza kuti ningi kwatanga live kwalingi isu hatinei nazvo zvokuti ningi toita zvedu pano papeji pano saka ndakuendeko ingoendai makanyarara isu tosara pano toita zvedu zvatosara pana patiri pana handiti dziya yes enderai mberi koni ina ndapedza zvangu pana ndangoda kuti Joy ari kuya achidefenda kuti ini ndakangoti congratulations ndahusisa thank you very much right kola vamwe taurai tinzwe kola vamwe vapinda taurai tinzwe hallo kola varipo apo pana kola vari panapo kola Hello, Ismail. hello kola yes Sorry, ndatambobuda. all right Muri sei?
Ndiribo kanjani? Ndiribo inyaya yamai maketeni makechemu mai makechemu marwadzisa nyika yeZimbabwe chokwadi. Background yangu ine noise aminoti muri kuzvinzwa here? Aiwa tiri kuzwa. Alright. Inini hangu ndada kungoudza mai maketeni kana varimo mucomment section kuti mai maketeni Keti Nezuro akataura palive pake achiti inini handichakwanisa kuita content secontent yandaiita 2023 na2024 because handisisina content yezvinhu zvandaipiwa naJoyi zvichibva kuna amai maketeni. Saka amai maketeni ndini one hoizeri yaipa vanhu information yese ichibva kuna Keti. Mai maketeni muri muroyi kwatiri makatitadzira zvisingaiti ndozvandinoda kungotaurawo. Vakatitadzira chokwadi. Bye bye. Aiwa. Alright, thank you very much. Aiwa. I hope you the right thing. Hello, Paula. Hello. Yes, Paula. Smell. Ndiri right kanjani? Mushe andachida kutaura pakuti munhu wese ane munhu waanotrasta. Even mai maketeni though vakataura vachiudza Joy anga asina right yekuenda unoudza Keti because vaitotrastawo Joy. Yeah. Saka iye ari wrong pakuti why iye aizonosvitsa information kuna Keti kuti information izoya kusocial media. Nyaya yaifana kungoperera ikoko vataura namai maketeni zvopera. So Joy ari wrong ngaasada kuedza kuzviita munhu ari right. Pane munhu anzi Tom Jones was right. Panyaya akataura I was right but naiye handakazinga kutaura kuti tozoburisa tokudii. Saka unduchaya kuti saka chaiye ndeupi? Aiwa vese vari vakaita guwa vese iye ngaasaedze kuda kuzvijustify asina basa. Pakaipa. Sismeli muri sei? Ndiri right Kola, how are you? I'm good. Nanga ndichida kuedza kutaura kuti the drama is not yet started. Sure. Keti yeah, you can see that kuti pama group call pane mazita atisingakwanise kuti titaure panapa aripo pa group call and Keti achiri kuprotecta vanhu ava because havasati vamamirana. The day ravachamamirana Wasu is going to achato exposwa, then the other lady acha exposwa. Why vasinguri kubudiswa? What were they doing pa group call kana vanga vasiri kuataka maititi? Mission yavo pa group call yanga iri yei. Inimi tisimela mungaende pa group mongonosvika munyarara muri kucontributa chii pa group call iri kuitwa zvinhu zvakaipa yekuti vanhu vari kuataka munhu. Aziko. Yeah. The drama is not yet started. Vachabuditsa zvese ende Keti achatobuditsa because achabuditsa one by one. Sei ari kuti mai maketeni naJoy vega ava vaiteya. The truth will come out. Give it time. Yeah, zvichabuda zvese and mai maketeni is the one ndo munhu anga achibudisa information yese ndo vanga vachiziva mawhereabouts amaititi everything ende vachiudza futi Joy zvese. Yeah, pakaipa. Right. Yeah. Pakaipa. Thank you very much, Kola. Kola, Maripo, hello. Sismeli muri Mushe kanjani? Tiripo ndangocontributa kuti panyaya kuti mai maketeni ndiyo nyoka hombe chaiyo mai vanotyisa vai. Apa ndivo vakatonotora munhu kuairport. Takatoona video musi wazobatwa maititi vaitoita video vana maititi mumota. Ndivo vaipa uyu Bitterness family makuwa ese even naye Joy wacho arida kudefenda Memo but vese vanoroya vakadzi vaya especially Memo ndavatya maititi ngavatambe vega to be honest. Hakuna ma true friends kunzoko. Ndo mashoko angu chete. Right. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Makola Maripo, hello. Hello, Smeli niate muri sei? Ndiri right kanjani dear? Right. Inini ndoda kubvunza according kuzvinhu zvakaitika
marketing namaititi before. Yakabuda ichinzi marketing vanga vachida kurayiswa yakanga ichitaurika sterekwa chikanza yakaitika riini and then zvakazopera sei nokuti nyere waundonaso kuti kana vakambonetsana memarketing pavakadzoka mulife mamura vakadzokera revenge amene mupaona uripa yanodzikudza iri kuramba kuda kudzoka unoziva handichazivi so but iyaya yekwasimba chikadza siye 2023 here it should be 2023 kana siri mistaken but chakazoitika in between I can't remember taura chokwadi handichazivi so ndinosi kuti kana panyaya iyoyo handimuona kuti hanzi pakaenda andililieni kubasa kwamemarketing kwatova nesecurity yokuti havachatotruste munhu kuti apinde from there saka uyu akadzokera revenge andiliraida kupi hanzi pavaironda mari yavo here vakaenda kumba kwavo kubasa kwamemarketing vakasvika kutori nesecurity iriko yakairi very tight. Okay, alright. Saka uyu muranogona kunge asina kuzviona but idamage yaitwa namemarketing yese iyi iri kuonawo kwangu nekufunga kwangu bcause nyaya yanga haina kindavhairawo seizvozvi zvatikuitaka izvizvi yekuurayiwako yavaida kuurayiwa yavainzi machigwinha here madini yakataurika kwasimba chikanza kuno kusaidhi kumwe kunoko haina kunyanya kutaurwa yakabva yangonyadara asi mai avo vakadzoka vaine mweya werevenge yavakazoita iyi. Aiwa, ivo kusanganisa nyaya yakola vaiva ndimaidheko vaya kwete maimarketing havasiri munhu mumwe chete. Aiwa, vanhu tu vakasiyana. Alright, haifunzwa kuti munhu mumwe chete kavari vanhu tu vakasiyana maybe. Alright, aiwa, vanhu tu vakasiyana. ndaifunza kuti munhu mumwe saka narichigainita ndibvunze kuti hazvisiri iyo nyaya vakazovinga here kana vari. Alright, I understand now. Aiwa, vakasiyana. Right, kola hello. Hello, Sisimeli. Yes, kuri seiko. Mushe right here. Mushe. Ini ndangotauro, amindotaura here. Taura here. Alright, ndangotaura point yangu yakatarwa naKate nezuro nenhau yamamarketing. Yanakabata yakandirwadza. Kate akati zvoni, isusu pana mamarketing taitovatuma kuti inzwai kuti Gilbert ari kuti chii vari kunetsa nei vana vacho vari kurarama sei kumba kwavo everything. Even though uyu Kate akati anzoni mamarketing vacho vachitaura zvese ende even nyangwe dei taida kutovauraya vese taitovauraya. Ndavhunduka nitsetmeniro. Panguva yacho mamarketing aitobvuma zvese achitaura hanzi mupetei oya ukoti I love you my day one chichi. Iye zvakati tachiwa to be honest zvakandirwadzawo inini. Handina hangu mafamilies masides handina but it was so painful. Thank you. Right, thank you very much Kola. Kola atofoni hello. Hello Kola, I Mrs. Nelly Mulvey. Sorry. Kanjani? Tashaya kukufonera kuti ataure na Joy. Ari kuti hanzi ngauye Joy. Ngoba akaida kuti ataure kwamuri. Okay. Hanzi kuti ataure kuti haana kuzviita here. Saka ari kutobheja kuti Joy ndiye akaripota. Saka atori palive izvozvo. Handina kuzviona, ndamboiona pari kufona vanhu vakawanda. Saka handisi kukwanisa kuti ndione. Pari kufona vanhu vakawanda saka ndogona kuita kuiona. Saka kuti Joy yakaripota. Atori palive asi hanzi ngauye Joy titaurirana. Joy atori palive akutotaura kuti tipenyu kwangu langa because maikwanisa kuzoita midhiye takangori email. Dei handina kuona, dei anyora kana mukomesete newhatever account yakashandisa kuti ndikushandisa account yakanzi nokuti isusu hendu takablokana. Saka account yake chechende handigoni kuiona. Saka asi dei anganyora takanichamuedha Joy wacho aripo. But Joy hanetsi. Akauya Joy tinomuedha. Hello, Sisimeli. Alright. Hello Kola. Muri sei Sisimeli? Ndiraiti kanjani? Mushe ini nangu ndine mashoko mairi matatu ekungoti vana veZimbabwe padema paya I think ndo panenge parugara Jesu.
if dai tamboendapo mwana uya sodzi racho rakaoma because vanhu vakungozvibudisa wega. Wasi ndeupi? Imagine Andinamboona akaunti yako wasi. imagine munhu achiti dai taida kupa munhu poison waikwanisa, but Jesu ari padema paya payaka. Ngatimbonoita all-night prayer pamba paya titakurane naJesu. Ndo angu mashoko chete. Ini akandibloka ndikamublokawo. Saka akabloka nakwese. Saka akwanisi still chira kandi adbloka kwanisi andikwanisi kumuona. Enderera mberi yakukola. Ewa ndani chidongotarota padema paya tiri kutomboda all-night prayer. Ndo pakagara Jesu chaiko Zvinoenderesa because munoenda komuchiti muri kuda all night prayer masvika pokuti makusiya dzemaprayers makutanga mafudza kutaza kuti light yakacheyama chidhina ichi chakacheyama ndo zvinonetsa. Saizvozvo kungoti ipembe kana muchida maititi and tikasapoti maititi muri kwamuri ikoko zvaizvozvi let her be by herself, it's fine. Let her be ana vechechi vaya vayasisi vechechi ndo shamwari yake chaiyo vaya ndo vano prophetess ndo vanohwisana navo ndo vanomudzora vaya vachi. Sismeli ndinongotaura epoint iya yekuti Mwari wake anaye zveshuwa because zviri kuitika apa arikufana nenamba yakadzichi ini ndakamublokawo ndo zviri kunetsa chero iye akandi unbloka ini ndakamublokawo saka haoni still handioni ini ukandibloka ndobva ndakubloka handiti miraitioni majizonetsa ndizotarisesa namba yakadzichi namba ipi kasi ndiyo yakadzi iyi yakadzi beauty clinic iyi asiriyo ndiyo iyi achuwa yafonwa 3 calls ikatoiswa pakadzi edimi. Alright, ndaiona. Alright, ndaiona right. Zvakaoma sapoti mira ndikudzaikola uri kuona inini ndaisapoti hangu maititi ndo chokwadi chiripo. Mimi ndaisapoti maititi anditika asi ndichisapota maititika ndinotosapota ndiri kuno kwandai ndiri kunoko zvokuita munyasi mavo kutaura chokwadi hagusiriko haisiriyo sapoti hagusiriko kumuda pakadzi paita problem vanoda kungopindira vanongopinda haisapoti sefect hanimaona pamatiketi taitendawo kuna enifa kuseni enifa ndauya nemari yangu kune vanhu vachaya kusona matiketi tinonga tichienda munoonai mamufi handimaona ndosati tiri kuita but zvokuita mudhuze izvi atiwa tiri pano isina tachi zvokuita mudhuze izvo zvandiri kuti ngavarege zvavo nokuti munhu anopinda anotanga zvakanaka kumberi uko munhu anoshanduka guys inini neniwo I've learned the hard way hazvidi ndaida kutonogadzikwa kumasadzwa zvangu but ndakazosvika ndine limited time ndaida kutonomasadzwa but kwene zvokuti ndiri vatsvage andika kuti muripi yaitaura ini naivo tinogona kutotaura bcause taitotaura zvokutodaro mumawhatsapp chaiko hanimona but pakatanga zvinyenyeya unoziva kuti unopesa wapinda mazviri wapinzwa ndikandi unokuisa mabreakwake hanimona saka vanhu kaga tichitaura nechokwadi vanosapota maiti tisapoti muri kumasure musada kuinda mudi especially masocialites don't get too close because muchatanga kuonawo gedhe rakacheyama makutoti gedhe iri makutora picture munoona light regirini taona light hatidi izvozvo. Alright, sifas iripo munoya kusei right taura henyu kwala tise vamwe makadii sisman ndiri raisa wakanjani inini 2 cents dzangu dziri kuenda kuna maititi straight. Maititi ngavatambe voga wosiyana nezvakawanda izvi nemabig page vanhu vane mabig page tambai moga. Chero munhu akauya achitaura nezvemuvengi wako zvinengei handiko kuti anotokuda iwewe 100%. Atoripo pakutokushandisawo kuitira mangwana zvikamuka zvashata anouya futi achikuumburudzawo futi pajekerere. So vanhu vane mabig pages nemiwo 6 meli mutori nebig page iwo usatomboite friend. Hauna friend yako vana vako amaititi friend dzavo vana vavo shamwari dzako comment section ndo shamwari dzako mazuva ano kuti
mapano Exactly. gone zveshuwa sisineli just because vanhu ava vanouya paupenyu hwako vachida kuteka advantage vane zvavanenge vachida kwauri kana vapedza nezvavari kuda kwauri vanenge vakukutamba bhora so two cents dzangu kuna maititi chaivo chaivo ngavatambo voga naprofeti ndiye arimo mulife mavo zvakawanda yatodrama havana masocialites avanotamba nawo prophetess vaya 1 vanoita zveshoko ramwari ndozvavanoparidza ndikoko kwavo ikoko isu miromo yedu inonhatsa kuti isingaiti zvechechi stereki inoda zvevamwe vanhu inonetsa inogara iri mune masocialites inonetsa so far tisemoni kubva zvavadzoka vakatanga kuita zvinhu zvavo vari 1 handika hazvirevi kuti akutori noudzwa nyaya dzinenge dzichiitika kana life yavo dziripo but haudzinzwi and look at her she's happy, she's even getting, she's fed, right? Akuchina stress. You know that sometimes guys ngatauri nai chokwadi message 1.3 mune dzimwe nyaya dzenyu munadzo dzausinga kuti dziende kuvanhu kutaura chokwadi zviripo zvokuti ndobaya bhatani ndogadzira kuti guys miraindi kuzenyaya zvakadai kune nyaya imwe ndisingatooni kuti muizive because haine ineni handimaona imagine iwo kuti nyaya yangu ndakaiprotecta and then boom yoburitswa nemunhu anenge ondidzive newe ndaisara chokwadi hazvibudi ende tarisai muri kumboona kuti izvezvizvi zvaakubuda pachena handisi kutaura hangu kuti maybe hapana paakatadza akatadza hake izvezvizvi iva mai maketeni vanga varimo mulife mafedi vachida kutamba miracle hanzi naruby vanozokweretana vakatamba vega iwo unokweretana ruby ngatirege kuita kunge sekuti iwo uri saint wavo kana tima saint pano we have wronged other people in a different way as well it's just unfortunate kuti fendi munhu ari paspotlight saka chise chaitika chinopinda kati pepenyoke pamwe wakatomboenda kujino kanoseva 3 years but zine kuti ausi paspotlight hatidzivi handiwana pamwe wakatombouraya munhu kuti watomboita armed robbery who knows handiona watombotora murudo wemunhu akatochema mumwe mukadzi achitiza mumba make just because of you just because vanhu havakuziva vambofe vakataura nezvazvo handiona saka tiende kuti tikachikumbile chigumwe chacho chinonongedza kudai chakandinongedzawo futi tinadzo nyaya guys munadzo nyaya asi kuti nyaya dzenyu hadzibudi dzero dzakabuda kuna neinterest nadzo kuza kuti spotlight ngatirege kuita sokuti and even jensi akati hasina mbotadza ndongatombotemewana saka ndozve zvokuti hatigoni kumova on we are stuck in the past handimaona hatikwanisi kumova in the past move on cha unachinodzavhege zva2016 chana 2025 ndakatoenda mberi noupenyu hwangu ndakatodarika amena ako gara ikoko wega izvezvizvi zvandiroda kutaura ndoda kungotaura 2 cents dzangu ndobva ndaenda ndiroda kutaura pamusaka pamai maketeni amai maketeni vakaenda vakadzokera mulife mafeli vane zvavanga vachida kwaari vachipedza ipapo vakawana achigara nemwana achigara nawasu vachigara zvakanaka iye akapinda achida kushandisa mumwe mwana ende akatomushandisa zveshuwa achitora nyaya asi vanhu vanga vasingafungire kuti iye ndiye ari kuburitsa nyaya vaifungira munhu ari kugara naye iye atori nyoka hombe yanga itori mumba imomo muri kuzviona kuti hazvina kunaka hazvina kunaka unovengesa mwana wemumwe munhu ovengwa kusvika pekupedzisira aitukirirwa wasi uya uye vanhu vachimutuka handisi kutaura kuti haana kutadza anenge akatadzawo paakatadzawo asi iye ndiye aitoita kuti vanhu ichasvika nguva kana akataura yake nguva ichakwana exactly ichakwana exactly bye bye alright thank you very much kuza I'm trying to add you fona kwahit I'm trying to add you Sismele muri sei ndizvaiti call how are you ndoda kungotaura kuti zvemafriends I think Facebook has been a lesson. No longer have a green button. Hausisina green button pan. Hausisina green button. Taura kokola. Alright, ndoda kungoti izvoni Facebook I think yatidzidzisa zvinhu zvakawanda for the past few years dzapfuura izvi. Hakuna chinhu chinonzi shamwari. And your secret ifanayo. And zviri kuitika izvi zvokuti vanhu vanolikisa information yedu zviri kuitika mumba mako vopedzesera vasvika nekuvana. I think it's very wrong man.
kuvana apa sisimele kuvana I think it's very sensitive kuzobudisa inonzi information yekuti hanzi dei anga aitoda taitompa poison kana kuti titomudza kuti enda unouraya vana. That is so sad because naye mukadzi akazvara. Imagine dei vava vari vana vake zvaizodii sisimele. Sikatenda Mwari kuti vana Kate navacho vanga vasina mwoyo wokusvika ikoko because vana mwoyo kana zvaisvika vasina mwoyo wekusvika ikoko sisimele. Mukumboiremember pane imwe live yakaitwa namaititi vachitaura kuti maitoda kuti ndife. Pane munhu akauya kujera achiuya kuzondona nechikafu. Chikafu ichocho chanzi chachine poison. Handina kuchidya. Amusi kuiremember live iyoyo sisimele? No. Iripo live iyoyo sisimele. Maititi vakazvitaurira kuti maitoda kuti ndifireko. Vamwe venyu maiuya nezvikafu zvazvine poison. Ini ndaidya zvinhu zvangu zvaiuya kumba zvichiuya nevanhu vangu vandinoziva. Zvakaoma. Talisha hauna green button. Hauna green button yakona on WhatsApp. Follow WhatsApp. Aripo moto uripo. Let's just draw the lines tione tidzidze from this. Hakuna chinhu chinonzi shamwari. Tamba nevana vako kana kuti nemhuri yako. Full stop. Kana zvanetsa buda unodiridza garden. Tamba nemuriwo wako. Chokwadi. Alright, thank you, Sis Melly. Bye bye. Right, hello, Paula. How are you? I just want to give my 2 cents. So here's what I picked. I'm life here fairly, and fairly I think I need dambudziko when she loves. I'm not okuda zvitoperera. Saka Memo had access kuna fairly, yet she was the biggest enemy. Keti paakanetsana namaititi akabva atongozviburitsa kuti tatobudana, and that's what I like about her. Kana muchidanana muri kudanana musawa munobudana, she doesn't pretend. But Memo, I was just disappointed kuti when Joy Talisha hauna green button. Hauna green, unanzi Talisha hauna green button. Bobuda pa live utsota hauna green button. Kana utri kushandisa Facebook Lite. Hauna green button. Okay, Gandhi ndidzoke. Aiwa, iwo urikutaura tokuzwa. Taura, tutaura munhu akanyora. Iwo watokuira kauna green button. Uya kunyora kuti haana green button. So, Memo akashandisa waso just like Kona Abba before me. Because when Memo came into the family, waso akatouzwa kunzi idei one rangu. Saka wasime information he might have shared and this kumubisa pa this chaos. Imwe information aigona kutoshare in the trust kuti kana mama maita naswa vasipo zviri kunetsa ndichaudza Memo, because Memo ndiye mama vanga varipo zvenguva iyoyo. So the lesson here is my life, you need to be careful of who you trust. Some people, they get close to you because they just want to dim your light, and that's Memo in this scenario. Memo akachiva the light which Feli had, the light sana Feli, and then ndoba atiko kuti ndimudestroy ndeita seyo ndoba anochima up nevanhu vakabva vazoita ma enemies. Then Joy anongwara zvitodaro. Joy akutry kuprotecta munhu, just like you said, Sismeli kuti Joy, I just feel like pane nyaya dzako dzichazobuda. Munhu waari kutry kuprotecta ka achamufaira. Yeah. I see it coming pabera. Saka ngatingodzidzei, because when push comes to shove ka Memo hatomborefend. Usatomboita ushamwari nemunhu wekuti tinobatanidzwa because we have a common enemy. Hausi ushamwari hwohwo kuwandirana. Because pazvinopera tichatambe tese. Ushamwari hunofanira kungova ushamwari without conditions. Yes, right. Thank you very much, Paula. Yes. Thank you very much. All right. Kola vasara ibomira itengenda taura arikufonu kwambotaura arikufonero. Hello, Mary Musi. Ndiri right kanjani? Ndiri right zvangu. Ini ndinotaura uside zvangu. Handinotaura kuti ari right or ari wrong. Kuva uri right, kuva uri wrong, maititi vakadonhedzwa vakamuka.
saka kuva kuri right kwako or kuva kuri wrong kwako either urauta sorry or either usauta sorry hazvichashandi and hazvichabatsire chinhu chingoita sorry uri ikoko wotongozvigarira uri ikoko because maititi havachanida friend even kuside kwako pavari havachanida friend even vachona prophet vachona ivava I don't think so kuti maititi vanotovatrust even bivi wavo pastor vacho ivavo I don't think so. So inini hangu sisimeli why inini handisi Kate family but ndinofarira maititi zvekutodaro because life inoraramwa namaititi ndo life yandairarama sisimeli zvokuti ndinonzwa kuda kuchema ndinonzwa kubatikana you understand in Facebook but zvimwe zvachona ilife yemunhu vanhu taichiti go but mulife chamunge mutiriko vanhu vakadaro vanorova malife yairaramwa namaititi mukuzvitsisimeli that's why ndifarira maititi and ndinonzwa kubatikana for now ndinonzwa kufara why ndanga ndine shamwari yakadaro sisimeli ndisingazive kuti shamwari iyi ndo iri kundidzosera kumashure sisimeli ndichiti ndakaita kana boyfriend chaichaiyo unenge kana boyfriend yakutora mapastis angu unenge kana boyfriend kana ikanditira chinhu yakutora chinhu chechi ukatoda kuti ndiche business chairo inomosha zvese kumosha but at the end pandakazoziva kuti ndikaburitsa munhu mulife yangu ndakaburitsa musikana yemulife yangu sisimeri zvinhu zvangu zvese zviri kufamba zvakanaka shamwari yangu iwawa shamwari yangu ndamai vangu ndakataura namai vangu ndikamwa uwa hwangu am okay ndikashanda ndikadzidzoka basa rangu am okay life izvo ndasipa zvokusima zvezve handina kana stress nemunhu shamwari sambopa wakatemba shamwari muupenyu never korona simeli ndoyandakorona riya sisimeli ndora ndakatoona ndikamwa zvinotapira ndinomuka ndichirwara ndingatadza kana kuita chinhu but ndakaona kuti mamwa korona ndinonga ndiri fit umwe wechipera unongoyotsaona kuti upenyu unombofunga kuzati upenyu kasi kana ari kundiroya izvo kupi hakuna kuroya munhu auri kudya naye and unongochitomikisa mafavors munhu iyeyo unozoto unogona kutosacrifice kuti taigara kuno kusouth Africa tese ndaisacrifice kutadza kutumira mai vangu mari ndichimupa mari kuti atumire mwana wake atumire vabereki vake but tisingazoti ndiye munhu ari kuita kuti tidonhere pasi sesimeli ndakaenda kujeri because of musikana iyeye ndakaenda kujeri because of musikana iyeye wangoita sei ndakadambota kufonere ndichida kutaura story yoyi inyaya yaindirwadza every time ndakadangana nemumwe mukomana futi mukomana uyu aitamba nemukomana weshamwari yangu abva andida ndaitobva tadanana indikada naye ndichiziva kuti haana mukadzi akaramba nemukadzi handimoza kuti varume vanonyepa then inini ndichibva pakudanana paipai mozamusvika pakuti makutaurirana chokwadi saka aida kuti andiudze chokwadi but aita sei aitya the way yanga ndakumboda naye aitya kuti andiudze chokwadi then ndichibva ndazobata because angasvika pakuti angasatotaura nemukadzi wake wachona ndakazosvika pakubata foni yake ndikana kwangu newhatsapp imwe yanga tisingaziva yakahaitwa ndopa ndikaziva kuti munhu anechi ane mukadzi so mukomana atondichinjira samupoati mumba ina ndine shopu yangu yadaiita zvokutengesa chikafu madhezi achona iwayo so ainditengera stopu everything achinditengera then bhaso ndichinda kuti uchinje foni yako akandichinjira foni then unoziva kuti unenge muchivhizitana muri mukomana nemusikana nditi paya saka akanditengera foni ndandivhura shopu kumba kwake ndobva ndabva ndakanganwa marisiti sisimeli ndakanganwa marisiti nebox kumba kwake mandazosiya ikoko taikwanitandiri munhu nemutunguwakanana changofambirana then pakuti ndakuzoziva kuti munhu yakuto nemukadzi zveshuwa ende mukadzi uyu akutouya kuno kusouth Africa ini apa handisi kuziva kuti nerweseri uyu musikana kuita jealous kuti ndakuitirwa zvese nemukomana uyu wake mukomana uyu hapana chaari kumuitira obva apiwa foni nemukomana uyu anga dachidana naye anga arasa foni yake foni yaaishandisa yanga mune makontakti evanhu vekumba kwomukomana uyu ndopa akana nhamba dzemukadzi womukomana uyu ndopa akafona akati murume wenyu akatonoroora mumwe mukadzi uyai guess what simeli ndakaringirwa ndiri mumba nemukomana ichatoenda kumba tatobvisa ndatobvara shopu ndatoenda kumba kwomukomana
takutoronga kuti tinoda kuenda kumoo wati tikaenda kumoo takadzoka atoshopa ine ndakatototengera vana hembe dzekrismas dzevana vake iye mukomana nemari yangu ini handiti achiti achazondipa kana atambira basi ndikati its fine titobva kumoo apa ndisikuziva kuti musikana uyu nemukadzi wemukomana uyu mukadzi atobva kuzimbabwe atouya vari kuchiteera kumoo tadzoka tatopinda mumba tatotaura nyaya takutoseka paya paya ndopakanzwa mukadzi yasvika ine zvinero zvinoririra handikunyebera kana ndayanzona kuti panapa handina ena ndikwanisa kuti ndipe vabereki vangu stress because of myself no simeri ndakamira ndakarwa nemukadzi kuti ndakandifunga kuti ndirwe naye but ndakanoti ndinokwadzwa ndikasamira nepi ndakarwa naye mukadzi uyoyo kusvika ndati nemukomana handichada everything ndobva ndafuura bva ndachakuba yangu bva ndaenda kumba mukomana ibva ndamubhuloka valera muvhoni fast fast zvinoita maititi zvaita maititi muvhoni fast fast chitimeri ndakabva ndangoti hello alright ndabva ndaona mumwe mukomana ndobva ndisingauda nemukomana so ndamba kuposta mukomana uyewo then uyu shamwari yangu uyu aribva aita screenshot baatoti foni yakatengera musikana uyu ari kuisa vamwe vakomana pamastatus mukomana ndobva aenda kupolisi abva anoripota akatanga uya face face zvikanzi ndipe foni yandakakutengera ndikati aiwa ndikupe foni yandakutengera patairira pese pane chawaindika here zvikanzi alright iribhobva adzokera paenda kunoripota kupolisi simeli geso wachakanoti kupolisi akandipira foni yangu ndakaitenga musi wakati nandaitengera mukadzi wangu simeli ndakauya ndakatorwa nemapurisa pacomplex paregara polisi yakauya unongotizipa respect pamberi pevanhu wozoonwa wakuteerwa polisi yakauya simeli zvikanzi musikana ane noise zvinenge nemota 2 dzakauya mota simeli ndakatakurwa ndakaenda kunorara mujeri 2 days ndimo mujeri sorry yako ndikaura mujeri sitimeli handina kuudza vabereki vangu hapana kana ndakaudza ndakanamata ndiri mujeri hatina chandaidya handafana kumwa mvura iyo vakauya nechikafu ndairamba so mupurisa uyu akatengwa neuyu mukomana uyu akakazoona kuti munhu uyu anogona kufira muno mune stress yaanayo and zvishuwa munhu ane stress ndopapa yakandiudza akati you know what ne ndinoda kukuudza because pakazoya munhu anotonga nyaya munhu wacho akandibvudza kuti mafoni achona ari kupa uri kunzi wakapa ndikati vamatora bvatsvagwa mafoni bvashai zvikanzi ndinogopa kuti mafoni aya sei munhu ari kunzi akapa mafoni achona arimo mukati zvinofamba sei ndopa akazomutaurwa mukomana wekubasa akabva auya zvikanzi sorry wati nekwenda kukoti mangwana pandikasvika kukoti first time yangu sisimeli apa pasoti yangu yanga overstay kare kare ndobva ndapinzwa mukoti ndapinda kukoti zvikanzi nemapurisa ukapinda kukoti vochingoti its fine ndakazviita kuti yaiperi bosi pasipoti yangu handiyo yaka overstay vanokutipota ndikati its fine ndakapinda mukoti zvikanzi handafana kupinda mukoti zvikanzi nyaya yako yakamira so ndikati zvikanzi okay mukomana wachona yeye nemukadzi wake vangu vari mumukoti mavo panangoti zvikanzi orit nyaya yako yapera chibuda uyaende pandabuda ndobva ndaenda dzimwe mukomana yakunditeera ndikati anoisraeri vese handisina kutaura nemi gesina ndisaka mari yetransport ndobva ndanofoni ndanditorina foni ndakuchitangidza life yangu panyowani pashopu yangu yaine 2 days yakavharwa ndopanoita kuti kusara ndopanochete mai vangu vararani 2 days shopu yangu yakavharwa musikana ari kufamba achitoudza location yese kuti azosungwa nozvitagambaka asungwa atorwa foni achisina kana foni ndakagara ndisina foni ndobva ndazotanga kuexplainera mukomana wangu yandaidanana naye unyowani ndopa akazotenga foni ndopa ndakutsvaka kuti business start from there ndakazoziva kuti ndiyo shamwari yangu iyoyo si ndakangomubhuloka musikana ndakadhilita nhamba ndakabva ndamboenda kumba kwake ndikanomuudza ndikati handidi kukuona kumberi kwangu akazosafa sei musikana yeye akabva amitiswa zvazvari matinzi akugara kumusha chekubhoira ndopaari izvezvizvi Thank you very much, Kola. I can speak to you later, sure. Thank you very much, Kola. Right, so guys, okay, kunyaya. Thank you very much. Okay, so. Ngavatibvire bhayazi kuti aseko ngavatibvire makozi akafonana nohobhu arikufonwa apa ndichongaziva kuti ndiani munhu afona munhu adai ndiani azodai so azofona ndiani ungazive nai ito dzatakabhurisana pano zvekuti kune munhu ari kuzofona ndingazive kune munhu akufona ndi nhinge akufona ndisina nhamba yacho nai mungaziva sei kure uko right uyai tidzokere kunenge kiri kunyaya yedu guys dzokerai kunyaya yedu
dzokerai kunyaya yedu guys, dzokerai kunyaya yedu. Asi ngatiyaenda mucomment section kuti veduwe ndiniketi apa ndiedhei taura nemunhu dei anyora kana iri message zvayo ndakachaiona. Zvino makoza muri kufona makawanda, ungaona kuti ndiani ari kufona naye guys, ungazive imi makatoblokana way for that matter. Hello Kola. Hi sis Melly. Guys, mirai call. Imi guys vari kubva kuma-live kumoko. Zvokuya kuzonudza danzi ndiko atakwa because akatoka zviri neIG4 and agara mabhuli. Handika they are bullies, let them attack me there. Handimaona. Ndingafembera here kuna tablokana pana ndingaziva kune munhu akadai so. Imi regai munhu agare kwaari pokuseri. Naive ndobatibwe here kuti hechi kana ndiri bias so what? So what? Guys, ngekuda kuketsa zvokutukana neni uye siyana neniwe. And gara ikoko. Siyana nemikoko wandiudza unofa iwo unoda kutonga ani pasocial media, unoda kutonga unotuka kuti chono mutonga handitokuinewe gita live vakokonde live yako kunoku siyana neni wangu koko kwauri kokoko. Uri bias hauna kudanira he wapuwa mari vanhu vamatipopuwa mari pese pese. Get away man. Hande kunyaya yedu kuona taura iwe tinzwa hande kunyaya yedu taura itinzwe mbuli uda kunyongesa kuti ude munhu wese ipaka live ine vanhu yakati vanhu 1900 vanhu vari kufona hope ungazoona sei kuti kuna ndingafona apa makablokana guys, makablokana musikuda and she is toxic. She must stay there. I don't want you close to me. You tell you my video, my audio, you this also you are not loyal to anyone. Who do you want to put it? Who nigga? Who I tell you kwa uli. Yana kana tell you kwa uli. Kana tell you kwa uli ndiani. Kudo. Guys. Sasa dance kwa echi tukwa na keti chinonzi ketina. Gara ku blog biko ko ketina stay there. Stay there. Hello, Kola. Hi, sis Melly, what do you say? What do you say? Ndiri right. Ini nangu ndinongotanga kutaura pamusoro paMadam Boss na Maititi. Mumwe mwane munhu anoda nditi. But ndinongomiririra panyaya yaMadam Boss na Maititi. Kune upcoming vanhu vanoenda padhuze pana Maititi naMadam Boss, like vanobva kuna Maititi nekuti vanoziva kuti Maititi naMadam Boss havanyatsowirirana nezvedaro, saka vanobva kuna Maititi, like example yaJinel. Jinel anobva kuna aitamba naMaititi paanetsana naMaititi futi nenyaya yemakuhwa, because these people vanoita zvemakuhwa vachitaura vachidaenda padhuze naMaititi nekuda kwemakuhwa. Ava kwaMaititi esinoona achiberekana naMadam Boss. That snake unenge uri snitch uri nyoka. Jineo atori nyoka zvekutodaro, ndiye mumwe atosiiwa pachigrupu ichocho, atori nyoka zvekudaro. Kozoti Mai Maketen kuti vanhu vazive kuti Maititi vadhipotwa ndimai Maketen, nokuti Mai Maketen vanga vari padhuze naMaititi. Mai Maketen vainoudza anonzani Joy zviri kuitika, ndosaka vanhu vari kuti Joy ari kuziva kuti akadhipotesa Maititi ndiani, nekuti Joy aiudzwa naMai Maketen, nokuti Mai Maketen vaiziva every movement yaita Maititi. Saka ipapo Joy asarambe kuti haazive zvekudhipotesa zvakaitika kuti zvii zvakaitika, nekuti Mai Maketen vaiwirirana naMaititi. Maititi voudza Mai Maketen zviri kuitika, Mai Maketen unoudza Joy. Saka kana Joy achiramba kuti haazive kuti zvozvo chii chakaitika padeportation, anoziva nekuti ane hand, nekuti Mai Maketen vaiti vakaudzwa zvavaudzwa vaiendawo vonoudza Joy. Saka kana vanhu vachiti Joy akadhipotesa Mai Maketen, that's true. Akadhipotesa Maititi, that's true, nekuti vese ava vaironga nenyaya yekuti vaironga vachiudzwa naMai Maketen. Kozoti zvekutaurwa zvawasu ina hangu handingamurambire kana kuti like nyaya yakabuda yekuti tainzgonzi zvozvo vana vakaonekwa vakarara pamubhedha. Wasuwo anga ari padhuze naMaititi, hatidi kunyepa. Wasuwo tiri kuona pamagrupu ari kuburitswa V11. Wasuwo anenge achiitei pamagrupu ko acho kana asina chekuita, vanenge vachiitei. Handi munhu kana usingade zvemagrupu unongoti saanonzani vanonzani ndakanganwa kwakuri nelife nezuro.
handina kuona zita ravo riri ukajena kuru rako chokubloka ukajena kuru rako shamwari uri kufunga kuti palive ine 1.9 vanhu ini ndakablokana naye ndikafembera kuti auya neimwe nhamba ndikafembera here kuti auya neimwe nhamba kana kuti auya nerimwe zita pandondiziva sei zita ranenge auya naro isi takablokana ndakatomubloka yakandibloka saka ndingafembera sekuti azouya pari pano inda uchida kuita kunge dofo iwowo mujuliana mchuma ndikafembera sei handi kuti ndizive kuti munhu aripo ungati ndiri nhingi ndauya neakaundi yakanzi zvakafanana ejo yauya neimwe akaundi zita ratisingazivi panapa handiona tingafembera sei ibvai pano kana manda kusvosvosvota panapa titeujinyadzi pano handisi gurupu rakafumuka peji rinoiti handisi peji revanhu vakafumuka handisi peji revanhu vasina hunhu handisi peji rezvinyadzi handi muri kuona endaiti kuzvinyadzi mutisiye in peace ende isamumbotioni kokweni ikoko please get away endirambe ndikoni nyaya yasekuru murata takainzwa futi yange yabuda namemo ari vheri akatoshata asaiswe padhuze nevanhu like ipapa panenge achinotaimbira madam boss kuti vazonetsana futi akambonetsana futi namadam boss ezvino zvadzokeranaoti anetsana namaititi saka memo ari very dangerous osaya vanhu vangachipona vesava vanhu vangachipona vesava vanga vachipona muri kuona gaisi vesava vanhu vangachipona vesava iwe ungazoziva ndinhingi apa vesava vanhu vari kufona apa vesava vanhu vangachifona nhasi ava vesava ndakabloka injeni go vesava ndingazive kuti munhu angachifona ndinhingi naini ndingazive ndingazive here ndandokudza miromoi ndingazive here guys oneni vanhu vose vangachifona ndingazoziva kuti ndinhingi hana kudenga kangaisamiseti kuti ndinhingi ndauya nemekona vanhu wobva vari kufona apa ndingazive right hade ekuperi guys madimini zvinangotoronyeswa ikwaketi chakati blokai vanhu comment section amgoisa mukadzi yekwaketi chakadai tati zvakati block those people in the comment section atitomwe nematerrorist isu enderambe ndikoni saka handosvanga ndinongotaura sismeli kuti kuregererana tinoregererana but nyaya yedeportation maititi vaitowana mari nekuendawo kuuk vatinoshandira mhuri yavo saka kuregererana tingaregerane zvedu but hapana utsinye unopfuura deportation amai hatiri kunyeperana. Thank you so much. Deportation is the worst ever kutukana tinotukana pano vanhu ngavatukane vanhu ngavaite sei vanhu ngavadini handimaona hapana chakamboshata handimazviona but deportation is the worst thing ever ndopane nyaya yedu kutukana totukana every day handimaona totukana wani masocialites every day totukana nhasi unganosekererana but izvi zvekudipotesana guys apa ndopaita nyaya apa padeportation apa ndopaita nyaya padeportation guys because uyu munhu uyu aenda kuuk achinotenesa mafuta ake achitaura mashedzi akachiwana mari kana guys tinotozvitaura chete takaita nebhorande kole varipo next haisismeli ikomenzekeni uchatitikisa ndinochomani zangu kana uchatitikisa enderamberi haisismeli Sismeli, I think just an hour ago or less than an hour ago. Mataura Joy pangari panapa kuti Joy I have a feeling kuti something. Yes. I honestly wish kuti dai auya panapa ari remorseful and contrite than zvaedza kuita kuda kuzvitaiwa padeportation atipo. Padeportation chokwadi ndechekuti vari maexhibits atobuda zvekutodaro izve zvichetabudisa maexhibits ese padeportation varipo all the way kusvika kucelebration utsinye and it's just embarrassing. It's just embarrassing. Havangadaro zvinonyadzisa ende utsinye hwacho hunototyisa. But what I have just learned is kuti kumasocialites uku aiwa vana kuchena kumasocialites uku hakuna kuchena mirapokona tichida kutaura chokwadi pafair guys atika ukazoona takubatana kuita guru kuda kuti ngaafe hapachimene
That's very true. That's true. Ndinodira Mwari hakuna pakamboita gurupu rekuda kuparadza munhu zvokuti aparire zvikabudirira azviko zvangofumuka ndochokwadi but mukaona makuita manzi magroup calls machi izvozvo hazviko ndopanoona kuti chii faiti yaitwa naiye iketina nanaititi andika tinogona kuzviwisisa nokuti ivo pachavo vakanga vari mafriends handiti vari mafriends vakaita fallout yavo kachinji unochiai mafriends vakaita fallout munotukana nditika handi pamapachotopedza kuunderstand hangu vamwe vakazonojoina handiona kunoindirawo kuti oraitiko vamwe apa maitweiwo handi maona tuketana maititaiva vaitukana kusvika gore rapera kana 2 years hanoona kuti hangu ameno guys handizvozviwisisa ameno ndopandinozofunga mazwi enyu pese pamunogara muchiti Facebook iyi ichatiitisa makuva Facebook sekutamba sekuseka ichatiitisa makuva Facebook sekutamba sekuseka because when ukaona munhu achisvika pakuti dai takapa munhu poison ainoisira vana it means kuti hazvisizve pafacebook vanhu vanotopinda Facebook nemwoyo zvekutodaro kusvika pakuita kuti mumwe munhu agare pasi muupenyu asatofamba asatoshandire vana vake utsinye hwakaomawo inondobhurema vese zvangu ivava vanenge vaita makuhwa avo vari gurupu vakaita makuhwa avo vari gurupu vozoda kuuya nazvo pano vadi kungonetsana ikoko kuseri plus ndoona hangu Ketina anonyanya bullying papada kutomutukira pano papeji pedu hafanho kuti tonga ngaaite zvinhu zvake ikoko zvemakuhwa zvisire ikoko hatidi kumuona pano ende zvakareapana kupopota kuti matadzani ekumudera chii chiri special pari ngaaite ikoko kupeji kwake hatidi kumuona ndozvandanyanyokwirira zvangu kuti hatidi kukuona pano unoda kutemanisa musoro unoda ita ikoko dedza jo ikoko maita makuhwa mese muri mega ikoko pedzerana ikoko musauya pano muchida zvekutongwa zvisina kutonganiswa zvisina basa maita makuhwa enyu ikoko pedzerana ikoko kwete kuda kubhula sisimeli kuti vakudere panapa iwaita makuhwa zvakubhuliwa nendistoda unoona zvinoitika kolaka malevels manje azosiyana manje saka ndobva ndazvitarisa manje kuti okay what do I have to lose if I getting to a fight with this person don't know ndine vanhu vakawanda who looks up to me now sometimes going down to that level ndikutozvikanga ndini so I will decide but handibvumi hangu kubhuliwa I will never allow that ichidakakubasa mwana ende ngaasauya pana achiexplaina nekuti pavaita makuhwavo vaive vega ngavangopedzerana ikoko kuchigurupu chavo chemakuhwa hatidi kumuona pano zvinonetsa izvo alright Right. Hello, hello, Sis Melly. Thank you for the size. Hello, Sis Melly. Yes, caller. Yeah, ini zvangu ndoda kungotaura mbichana. Zvizhinji zvinoitirwa kuti tidzidze. Paiti yaMatiti naKate, I've learned something. Hakuna vanhu vanowirirana mune chakashata. Ukama hwo ukaenderera mberi. Pane pahunogumira ende magumiro acho nemaresults acho they are not favorable. Chokutanga. Chechipiri usarwisa munhu. Even mukakonana usarwisa munhu zvekumushinga. Hauna green button man lobuda udzoke. Hauna green button. Usarwisa munhu zvokusvika pakumushuvira chakashata kuti dai afa dai these guys tichiteerera nyaya dzavo they even hai vanhu vakambotobhadharwa kuti dai vanouraya Maititi. Pamashure apa manyaya dzataiona dzimwe dzailika unorwisa munhu position yaari akamuisa pari ipapo unomuziva here kuti ndiani ko kana ari Mwari ziva kuti wakurwisana nani naMwari hondeyo unoikurira here they've been destroying my families they've been killing children pane vana so vari so tormented vakarwiswa vakabhuliwa vakaabuswa with this group of people tisingadodi kutoblema iye Joyi wega
vanhu vakadestroy mafamilies akawanda, vakabhula vana, vachabvisa wana pasocial media. A lot of things has been happening. Mari hazvidi. Kuitika kwaitika uku, musatombo accuse kana kuti ani ndimwari ende asati zvapera, muchaona zvichaitika, pane vachadonha ipapa. Tichiendera mberi. Vachabuda more people. Trust me. Vachabuda more zvinhu zvakawanda. Vachabuda more. Saka vane maaudio ari kukwake tiko koko ese zvavaironga kana kubika. Munhu iyewo chinobata muswe kuti zee akabata muswe. Nokuti akangoti koso, akakosera chete. Chiri kubvondoka. Pane vachadonha. Inguva yaMwari. Let it be. Asati zvapera, we are just waiting and watching. Maititi ngavarambe vakanyarara. Ngavarambe vari pavari, ngavasapindura, ngavasanyarare. Ngavarambe vachingorumidza Mwari kuti Mwari maita henyu, mandiradza vavengi vangu. Mwari maita henyu, mandirwira. Ndo zvandiko encourage. Guys, we have to line. Usangorwisa munhu chero akakutadzira. Calm down, mu apologize ana mosetla ma differences enyu. Kuti neextend kuti dai afata maira vanhu dai. Ko kana akaiswa kuna Mwari uri kumutani. Vangari single parent yeye muziya, angari single mother. Pamwe anenge ada Mwari wavanoarwira wakumurwisa munhu iye uzoti ururwa naMwari. Keti nabvuma kuti ndiri muroi. Kwai Keti azvibvumira kuti ndiri muroi. At least wazvibvumira. Asi iwewe inambe kuti ko island. Island ikona direct island. Hello Kola? Hi. Ai mari pa Facebook ibomira ndaona island yakachikona pasana nditazwa ndiyani. Iwe ndichakublock kade zvinhu zvekumasitreet uko, I'll block you. Don't block me zvinhu zvekumasitreet. Ngataure nyaya dzepano. Usauye zvinhu zvekumasitreet panapa. Kone taurapo. Hi, Tismeli. I just wanted to say, sometimes ukaona kana Mwari vakuda kukuelevata kukuisa at a certain level, vanotsvaira marara ese muupenyu hwako. Oh yes. And I really think when it came to this mighty team, Mwari vakatanga vabvisa marara ese muupenyu hwavo for him to be able to elevate her to another level. And mamwe marara aya ndiwo akuda kutanga kuchidzoka vachiita ma-congratulations vachiita tii, because God has put her where he wants her to be. Now they all want to go back into her life. But kana achiona, when people show you who they are, believe them. They created this syndicate kuti vava destroy, and they couldn't. And now they are trying to justify themselves kuti they were good, but it's God. Sometimes it's very painful the way God removes people out of our lives, but we don't realize kuti ndimwari. They betrayed her, and dai marakaramba kana kuti akangova just stop being friends with them, she wouldn't have realized. They should have kept nyoka idzi muupenyu hwavo. She wouldn't have reached pavakasvika at this stage. And the mabully aya, they are big bullies, even naketa makamera and everything. They act the big people, but towards you havasi chinhu. No. When you see them in real life, you actually know kuti havasi chinhu chinovaziva. But behind the camera, they try to pretend as if vari loyal, ndinotaura chokwadi, ndinodai, but they're evil people. Because ukaona munhu vanogara 6 grown women who sit down to try and destroy munhu aneva nawo sewe, you know. So I just wanted to say, Mwari akangobabvisa in a very painful way, but it had to be done. Now vakuzviraramira a life yekuti everyone is clapping hands, and zviri kuvadya vakazvara 6 grown women. Ndozvandakangotaura chete. Thanks, Tismeli. Thank you very much. That's like she stole from people. I think that's why she stole. I'm sorry, you friendship. Anzi, nyaya kuti kwa zvino zvakazobigwa ipanharaunda tisikutora haisiro nyaya dzapambira panapa, hatisitokufambira nyaya yamafriends, hatisiro nyaya yamafriends kuti kune munhu waungochisenana kuchiga because inini patiri isusu handika nepauri iwewe kuti unogona kutodya nemunhu uchiseka naye handika achitokuita zvinhu zvakafanira zvakaitika. Haisi nyaya yemarounds guys, hatina kuya pakutaura nyaya yemarounds, handimona, ende hamuna kuona tichikomenda panyaya yemarounds. Hadi muri kuza tukomera nyaya yefriendship, because friendship zvinoitika pauri kola kune ipindu vari kunyora zvoitika patiri handiti zvinotoda kutaura izvozvo zvemarounds zvatisitaura nyaya dzemarounds guys. Come on, right? Kola, let's kola hello. Hi Sisimeli, what do you say?
ndinoitika njani Kola? Mushe. Bari pafoni mbobatai pakadai. Oya, ndaida ngupo 2 cents dzangu. Handina hangu family andinoti ndiripo handisi. But ndada ngotaurawo kuti even mufriendship waungaonawo kubva kuna maititi nana mai maketeni. International call kuuya ndibate in futi. Hello Kola. Hello, Sister Maggie. Aine ndakungowanda saka ndinodaira kuti pamwe kuda ndiye yuyu uda kutonga vanhu. Kuda titaure namba dzedu tisine. Ora iripo. Inachita kuti tizibereka maita basa mukasakwidza varoika like maita basa mukasakwidza varoika. But ndinoda kuona pana hopu. Saka inondozibata kambatokana. Saka ndambofungira kuti anganepo neanga ataura naito mukwidza asi kuti ataura Joy wacho. Angadaito mukwidza. Exactly. She's a bully and vano manipulate vanhu. Ndozvandafunira kuti matoita basa mukasavakwidza your page, your rules, your life, your rules. Chete ndozvandachida kutaura. Amen. Thank you very much, Team I. Thank you very much. Okay. Right. Chedera mberi Kola. Ndaishara kuti ngatisakanganwe kuti maitita havangasiri saint paufriendship hwavo pavaita ufriendship hwavo. Vakacontributawo zvavacontributa nanamai maketeni whosoever vave friend navo handiti. And then vavazoita zvavakaita vakaenda mujeri vakabuda vakaita sei vakazoti ndatendeuka handiti. So mulife ivo vangavadzidzewo lesson. Nemafriends avangatambawo navo vadzidze malesson kuti vanhu ngavasaita mafriendship ekuti munohotspotana just because of muda kuwisa nini handiti. Vakatomboitawo mafriend nevanhu ivava vachida kuwisawo vamwe vanhu handitika. Saka ivo maititi havasi saint on all these things. Zvichidawo Mwari vachatovapanecho pane zvimwe zvinhu zvavakaita sei zvavakaitirawo vamwe vanhu. So I'm not saying zvakaitwa namai maketeni or Joy or so ever vakagona. That was wrong. Kana kuda kuvauraya that was wrong. Hapana vanhu ane mvumo yekutora upenyu hwomwe munhu. But ngatisakanganwe kuti ivo maititi vacho havasi saint panyaya dzesaints. Vakatocontributawo zvavakacontributa vakaita madownfall vakatoparadzawo mamalife evamwe vanhu. So ndozvandada ngotaura chete. Thank you. Waita ako Kola, thank you very much. Aro Kola vamwe vari kumutevera alo. Hello, Kola. Kola. Padona pamwe network. Right, ndidzokere kuna uya kakabata. Hello, Kola. Hello. Phone. Yes, kuri sei? Volume iri pasi Kola, can you please add up your volume? Tukunza zvishoma mene kumrudzo yetikaitsi. Hakuna munhu asingazivi Ketina anototaura kuti mimi handina friends. Handisi kuzvinzo. Vana Joy, they are very educated people. Vanota sound kunge vari educated, but it's like vachita kuti unaona kuti they are not even educated zvavanotuti. Unoga ukama kuti unganoita nyaya naKetina uchifunga kuti nyaya iyo ichafaya kana kuti haizofa yakabuda kuti yake. Inobuda. Inotombobuda, so why ari naKetina kwakutogara akakudzai vanhu. Tusafa vaya kwandiri nenyaya inozvibudisa. So why are you so stupid kuenda nenyaya dzakadaro kuna Ketina? Asingazivi Ketina ndiani munhu anouya akashama paFacebook. Iyo namba iri pasapa mai maponga akanyorwa pasapa. Joy ainakidza chaizvo zvachoiva achitudza nyaya dzake dzemaboyfriend dzake ainakidza every morning achitudza zvinyaya zvainakidza kubereka. Ndaimuda mukadzi uyo, but she sounds so stupid panyaya iyi. But kuna Ketina zvako kavakaenda voga, Ketina always says kuti aitaura kudhara paya kuti I'm loyal to Kylie. And I got chichitaura chichosaka statement iroro, but she was saying the truth. She's loyal kumwana wake chiti saka whoever ita nenyaya yako naKetina ndiwo unotorwara brain. Chokwadi. So why, especially Joy, I disappointed to the last. Then you don't as well. Yeah, zvinowanikwa Kola, zvinowanikwa. I hope adzidza.
handina kana basa nawo nditobvatenda nditobvoti but join yangu kuti aikarenja masiku mada ndinokunzwa sisimeni achitake twainakidza zvaive so gladly but kana wakuenda kuna unganoita secret naketi ine handina zvangu education handakatomboenda kuchikoro but kana nangwe ndiri nandidi unaketiwa nangwe ndaita nyaya inenge hazvine zvakaita why vanozviti they are very educated people why kuenda naketi kwakabhaistika kwakabhaistika big time kuti apa ndakaita stupid sisimeni I was very stupid then we forgive him. Hey, hanzi kwai pane munhu anyora comment hanzi kwanzi Joy ndiye aita fund me PJ panyaya dzamaititi yo. I don't know because why ane grace kamukaika kane grace nangitomigana kaika handina zvangu handina grati naye handinei naye but kane grace kamukaika nyangu tozogana mukada kukatsikira ndo pakanosumuka kamaitika pakaisa zvakutaridzichi vaitaura nyaya dzauna madhavhosu but akazodedzwa kwaula akanofumbura madhavhosu what is that joinini takutoona kuti Joy wachinaoka anenge sasta hai pakaipa Joy anongwina unoapologiza anoapologiza kuti kudii nekuti ngaachitongorega zvitongodhutswa zvose kuapologiza ngaachitongorega zvitongoburitiwa Joy enda kunaketisa kunoapologiza regai angoburitsa regai amburitse zvipere atukwe zvipere aiwa pane munhu atizvozve atomhanya kuenda kunoapologiza kana aapologiza ngaaapologiza nesuwo tinyatsokunzwisisa kuti mukadzi anenge iwowo ari kushaya kuti life yake ite zvakanaka nevana vakuda kufita why so uchiita jealous nemunhu akadaro zvakaoma yake kuti ararame life yake haana kuya mhomwe make akakupira chimopopota akazvishandira chimopota saka modei oda kukuuraya ngaatotibaira live aapologiza kwati isusu taikuda isusu atinagasa atakudenga chikunoda ngauye nenyaya dzakebaba ukazodaiva pausina mazivo Thank you so much, Kola. Thank you very much. Thank you. Kola, hello. What about Facebook? Hello. Hello, Sisimeli. How are you? Doing right, Kanja. Mumboziva here kuti kune gurupu remadzimai vakanga vachinamatira kuti Bitterness family iparare. Ndakatombofungidzira kuti I know. Ndodziziva. Okay, but anyway, tongotenda Mwari kuti zvakazoita so. Ndakuziva Mamilo Island. I didn't know. Remember, time yaya paka pachifona wakawanda. Plus, inini naketi takatoblokana. Saka ndikazofungiri kuti auya pano neimwe account. Handiona. Asi dei anyora mucomment section kuti ndiniketi ndingade ndatsvaga handina kuziva. Ndatozonzwa vanhu vatinzi ari kutaura kuti ari kutaura ikoko kuti kwai vanhu havana kundikwidza havana kudii. No reason yekusamukwidza vose naJoy wacho because tachingoda chokwadi chinde kuvanhu. I have no reason yekuti ndoregere kumukwidza. Tachiona chokwadi kuvanhu Joy yacho ari papa yende mukwidza asi handina kuzviona because ndatotaridza vanhu panapa mukologo kwakuri kufona vanhu ndofunga vatosvika vanga vasvika kuma40 handainapa ndaimboona kuti aripo akwira enderai mberi Kola. Okay, nyaya ndanchida hangu kutaura ndeyekuti munhu akaita saKeti haasi dangerous manje because Keti ainyatsotaura pachena kuti iwe ndinokuvenga ende handikufariri. Munhu akadaro unogara watongotambira naye kure. But Joy namai Maketen vanhu vaiva handidi kunyepa vandidisappointa zvisingamboiti because ndo vaitambira padhuze especially mai Maketen. Mai Maketen ndo vanga vari shamwari. Then mai Maketen vanga vachiwirirana naJoy wopa information kuna Joy, Joy wopa information kuna Keti. Then Joy ndiye nyakuita kuti mai Maketen vafile safe kuti nyaya dzedu hadzibudi. Joy achibva ati no don't worry according to machats aibuda nezuro
akati don't worry wewe mai market nyaya dzako hadzibudi vana ava ndinovatemba. Akati are you sure kuti unovatemba? Zvikanzi ndovatemba hadzizobudi. Then ndokuti mai market vachizotanga kutaura nana Ketina. But Joy ndiye anga ari mediator between Ketina na mai market. Mai market achitora nyaya kwa mai Titi vodzipa kuna Joy then dzonobuda uko. But Joy asi kuona kuti kukanganisa kwake dzoka dhinike tina akanyora ndanotakuya nemaccount office asingazivi andiona akangouya Joy tongomudzonsa futi panapa voya votaurirana andiona vanongoya kutaura nditoregerei kuvakwidza ndingaregererei kuvakwidza ndingaregererei asi kuti zvokuti azoya kuzoda kuti atonge vanhu nokuda kubhula vanhu pana apabhuliwi munhu pana kuti bhula ari pedyo kwake because she will never see us there anoona adoko anotukira mhino dzedu ikoko tichimutukirawo zimadha rake iro rinenge mutsandendo wemakliki ari ikoko panapa hatibhuli pano hatibhuli anotukira ikoko tichimutukirawo pano simple hatindiko iso iye hauyi pano kana kauya zvanhasi kuti Joy yapiri tongovakwidza vose vopedza kana uda kubhula vanhu tomudonza simple enderai mberi kole. Ine hangu message yandinongoda kupa kuna maititi ndeyekuti ngavasatombodaira ngavaregedze vanhu ava sezvandambotaura pakutanga kuti kwaive neprayer yaiitiwa kuti bitterness family parare. Zvichabuda zvese zvichabuda zvaiitika vasipo handiti zviri kutanga kubuda ende zvichabuda gurupu rakaparara but still nyaya dzaiitika mugurupu dziri kubuda nevanhu vaive muzvigurupu zvavo zvevaroi ende kana achitoburisa andoti avo varoi taatiri 5 apa varoi taatiri 3 ende makozi mazhinji aiitwa it was mai maketeni Keti naJoy achiti tisu varoi taatiri 3 apa tisu varoi chigurupu chavo chevaroi ichocho zviri kubuda zvese. Ndatepedza zvangu. Thank you so much. Zvakaoma. Thank you very much Kola. Thank you very much. Right, Kola varipo. Hello. Hello Sismeli. Yes Kola, how are you? Muri seiko Sismeli? Tiripo isu sei. Aiwa tinotovimba nekutemba nemi kuti ndimi munogara muri pakati hamuna saidhi ramunotora. Inini chandinoda kungotaura Sismeri ndinonzwa tsitsi kuti vakadzi ava vese vakadzi all they call themselves business women but the way they are destroying each other Mwari akanaka nekuti the way things are going mai maketeni I think vaitoda kuti uyu kamuchacha atoenda kumakuva ende ataimbofa takaziva kuti ndiye nekuti aizomhanya achibatsira vana achidini saka taingogara tichingofunga kuti ndiye munhu akanaka handiti munoona kuita kwaMwari. Then kozotiwo uyu Joey handizive kuti mwoyo wake dzimwe nguva ndinozomboti zvechiwarega Keta azotuka kuti she must not talk about me ndisiko ikoko. Why is she talking about me? Ngauye ndimi edhe pano ngasataura nezvangu ndisiko ikoko handika because haungatibhurira uda pambachibhula Facebook yese hazviko miswa wangu miswa takabhuliwa kudhara zvaizvozva unotisonyarira kutongorespektawo zvekumapenzi otherwise hatibvumi zvokubhuliwa izvi ende ramberi Kola kana ndakukwidzwa ngauye ndimukwidze hapana problem aiwa muri right munhu ngaangotaura chokwadi saka vese kwozoti iye Joey munhu anozviti business woman aempower women aiwantichi but tatoona kuti deep down kana nesu taitomboitawo madealings naye taakutosuduruka atori dangerous kutopfuura mai maketeni vacho nekuti ndiye angadai akavadzora kuti shamwari munhu uyu takatakadzirana but Joey for me Joey ndiye atori more dangerous kutopfuura ivo mai maketeni vacho nekuti angadai akadzora mumwe wake kuti utsinye hwanyanya ngatizive pekugumira then ivo maititi kanonyanyawo hakadi kutsurika hakadi kuteerera zveshuwa zvaitaura Keti nezuro kupeji kwake kuti zvinhu zvemahara dzidza inge akaimba muimbi uya akati chiisongo iya zvisina chii changu usabate concentrate ingo kanosiva kuita mapinda uko but kanongoda kuti the problem naye akawirirana nemunhu awirirana nemwoyo wese but now she's now just notice kuti everyone niye hapana ari kuda chakanaka ngaaconcentrate nashumba nevana vake kana zvaperawo zvashumba chikongodziya zvevana nekuti zvatoratidza apa kuti shamwari Sismeli shamwari nandife ndakatemba ndatozvitaura kuti
Achira gomba. Dangerous. Sisi meni mukaita problem nemurume nababa munini vaye muri mudiki kwandiri mukaita problem nemurume chemai murimo mugomere mupfukame munamate kana matoona vana venyu ekisi ndo varipo motaurirana nekasikana kenyu aka kuti naiwe asi musaite mistake yekuti kana mukadzi wagodhoni kana mukadzi siyana ifaine secret sisimeli shamwari nhasi ndo pandaziva kuti Jehovha wedenga ka vanhu vari dangerous ende unoziva ndiri kurohwa neana kuti was my marketing could have easily killed my titi tiri pamberi pedu tichisekerera senyika yeZimbabwe. Saka anyway ndo pangu ipapo. As for Keti ari kuita zvakanaka regai adurure akataura kuti amuloya utuka durura ndabudisa ari kupeji kwake ikoko ngaasiyane nezvekutukana nemi kuti ezi simeli mazorega ngaadurura ane peji ende zvaari kuchiita izvozvi achitiratidza maevidhensi tichingoziva kuti Joey taakutamba takachenjera mai maketeni kana madam bosi vakangwara ngavazive taira muyera tsoko ngaatoziva kutoti ngaangware sezvinoita tsoko yakabaleka nepeji renyu baleka mbomera kutiudza zvinhu zvevanhu vane makuhwa matongozvizati vanhu vanonotora nyaya yako dzekunyepa vauya nadzo pano votora nyaya dzekunyepa kana pane anenge azoenda kunonyepa ndezvakezvo iko kwatingazvidi tingaita sei kwai vanhu ari kuita kunonyepa kuti kwai tisinoida kutuka mai vaketina munhu mukuru mai vaya chero vakatondipindura chakwandipofi ndakavadavira mai vaya munhu mukuru I respect elders kwandakakudzwa endakaudzwa kuti vanhu vakuru vanorespectwa the fact yekuti vatori mhamba chero vakaita sei chero vakadini handigone kunyora anything chekuvatuka mai vaya kana kuvapindura chero vakatondibayira life chero handitokwanisi kuvapindura ndotongoignowawo hangu chete. Aiwa sisimeli another thing isusu vanhu vecomment section we are the most dangerous people tisu tinodestroya vanhu vanoenda vonopezvedzera kutuka Keti vachiti Keti family vamwe vanopezvedzera kuuya pano vachiti Keti madam boss vachiti vanhu vemucomment section they are the most dangerous be careful munorwisaniswa nevana ava vana ava vari dangerous anyway muswere munyasha rambai makangoita zvamuri kuita bye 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 right vanoda kukwira guys mukwire mutaure mudurure mudurure dururai station baiwe right pana mwe roda kukwira pa guys vada kudurura dururai duru vari vada kudurura right avaisa nekiri chipoko chasekuru gudu hello kola definitely ukona zvikuitika vase vakadaro kola definitely ukona zvikuitika ndiri ku pane vanhu time yayaka pane vanhu vanga vachifona hope ndatadza vanhu koloko saka handina kukwanisa kuona kuti kune munhu ari kufona because ini naKeti ndinoziva takablokana ini akandibloka ndikamublokawo saka handingatombofungira kuti angatouya pano saka papaya patawirana kuti ngatirege kudaira makosi ndabva ndangostopa kudaira makosi evanhu saka handina kutombobvira ndadini ndatombozoona ndatozonzwa vanhu vakuti kwaitwa life uri upopo tadzwa wanga kutkudza uri biased wapate kwawazodi hedzi mino asingazonde mino ndiani ko bvaiwe Ketina asingazonde mino ndiani animaona saka ndotozozviwa izvozvo vanhu vari kufona vakawandisa animaona hapana pambegona kuona weti still uchiziva kuti takablokana ndatozozviona kuti ndakutarisa nhamba pachiscrolla pamwe futi asiriye because aine ndecho iri kufona zvokufona naku aine vakawanda vari kufona saka nditozivi kuti afona nenhamba ipi kana kuti chii handitozivi animaona handitozivi saka
chitaura ikola tinzwe. Hello, Sisimani. Yes, kola away. Nangu nyaya iyi group iri rinombori nevanhu vangani chaizvo because it seems vanhu vangobudisiwa vanhu vari kuda kuatakwa naKate chete. Aiwa, ine hangu chandoyatsa kuziva ndichitaura chokwadi ndakazvimirira inini chandoziva there are so many people involved munyaya idzi asi kuti Kate adenana nevava anti ava vanhu anti kuri kunzi izvozvo yakaita live antika akati varoyi chichichichi antika and then uyu Kate uyu felt kuti ari included muaudio iyi ndopabuda chi pabuda nyaya dzese idzi but chokwadi chiripo chokuti haangazomboburitsi vamwe vasina kukonana navo uri kuona zvikuitika panyaya idzi but chokwadi chiripo havasi vanhu vari tu chete apa handiona vanhu vakawanda ingangoti time ichazokwana kuti vamwe vachazobudawo. Exactly. Even Joy handiti kuti ari kutakurira unonzi ani Waso anotoziva kuti Waso was involved and ane role yakaplaya. There are so many people kune vese vari involved in this issue kana makanditeerera nyaya yenyu ichabuda futi. Tichasara futi tichitaura the same and there are a lot of people vatotoziva vaiva mubitterness family vari kugezwa naKate achiedza kuprotect and so forth but those people they were involved. Last time Kate akamboda kuvhurika akazoapologize ataka Madam Boss ipo paya pangadai pakatobuda zvinhu zvakawanda futi zvemubitterness family akazobuda akuapologize and so forth kudanga abhadhagwa kudanga tinenge tatoona kazvirikuitika tingatatoona muzapati musokoro kuti ukabvira waburitsa haritoreki bheki chero ukabvati sori watoburitsa haritoreki bheki soko wariburitsa. Exactly. Saka people they want to play smart but hatina kupuza hatisi mazungairwa tinotoziva vanhu vari mubitterness family nevakaita kuti bitterness family imuke kuti vane major roles in that bitterness family tisingasii Kate. Pane vanhu vaitobhadhara mari dzekuti maititi vaurawa in that family hakuna kungoitika zvamaimaketeni chete pane vaitofanda vanhu vachida kubhadhara vanhu vekutoona uraya maititi saka I think katichanza zvakawanda kunopera kwaDecember tinenge tava nenyaya dzakawanda mubitterness. Plus Kate pakuburisa nomutemba unenge achingoregedzera zvibrigadier achingoregedzera zvibrigadier. Right. Ngatinzwe anotevera kola hello. ID wacho nyaya inonetsa vide iplayo ID umwe wedu nyaya yacho tifamba sezvonetsa kuti takatangirepi tagara nguva yakareba titenge kukudza tinosvika totangira papi. Hello ID kola taura yeni. Hello. Ndirikudawo kutaurawo inini ndiri kuona sekutoti even Waso atori involved the way Kate naye ari kudefenda Waso nayo Waso atori involved and Kate angobudisa because arwadziwa kuti Joy aitire chikuti makorokodo but inini maonero angu handingambooni kuti Joy angadhipotesa maititi nenyaya yavakanetsana because nyaya yavakanetsana iyi handi nyaya yechimota chiya chekwatina chemaposa. Joyiwa paanga ari pano ari kutsanangura nyaya yekuti ndingafunga pamwe ndinokurasika magore nemadetsi ari kuti pauya panapa last year pakaita nyaya yakaitika issue here kunzi Abira Mari Bruno chichichichi ndozvaakatsanangura pano ari kuti haisi nyaya because ndatombobvisa naro kuti iwe last year haunambotukana namaititi wakatukana navo 2023 akati no last year takatukana muna May ndozvaari kutaura. Atukuona saka uyu uri kuti kwanza ari kuramba achingotsikirira kuti ndopaari kunzikanga achida kuti ndiedhei ndimupuruvhire kuti ndiwo kavadhipotisa ndofunga ane zvimwe zvaanazvo saka isati ndina kumuona manje panga achifona ndida kumuona anzi ari kuti ndinotora neproof ndandida kumubvunza iye aripo ndivo vatu vakadhipotisa fei ndokutaurwa kuri kunzi kwaitawo chi uyu ari kuti inini apa zvangu azvimungonyisana apa because kana mukatarisa mascreenshot aKate pane magroup call anga achibuda mamwe aine vanhu 6 mamwe aine vanhu 5 ende vanhu vaive pafront line vachicelebrate ngakapetwe vakatowanda. Kate ane vanhu vake vari kutongoprotecta
Ngazabudisa mavhiri 11. So meaning to say kuti kunyeya vakanyeya handivarambire mai maketen vakanyeya ende vakanyeya Joya akanyeya just like anyone else. Tese tinotongonyeya, munhu wese anongonyeya, asi zvekuzodhipotesa izvi Ketina akungozama kudzoka mugemu. Nhasi abva amukira achinopfeka chigemenzi chake chitsvuku. But anyway zvichazongobuda. Handiti pavaizviita vachifunga kuti vakangwara. Izvezvi vakungonyondorana even kunyondorana kwacho hako kwakati dhakwei, but inini vhele vanhu vese vava vana Patricia, vana Ketina, vanonzi vanani, vana Wasu, vana Jine, vese chitimu chemabhitanesi avo iwayo. Bitterness family chavo ichocho vari involved, vari very involved. Asi kuti Ketina akurwadziwa nekuti Joyi akaita chividhiyo chake chiya achiti faraiwo nemunhu. Ketina anga atongopera akabva atongoti rega ndingodzoka mugemu zvakanaka, ndidonhedzenyu ndozvananchida kutaura. Alright, thank you very much. Kola nemuono wenyu tinotenda. Thank you. Kola, hello. Hi, Sis Melly. Hello, dear. I want to correct people when they say Joy akapesana na Maititi the second time last year, and you know what had happened. Bruno there was nyayema rounds, and then Bruno akaisa post akati, yeah, someone has eaten his money, what. And people thought it was Maititi. Okay. And then when they thought it was Maititi, people started with Maititi, where's Kwerete, this, that. And then Maititi, that's when she akaputikira akati, musandi jaira, I see me, muvan mujoy. And then that's when bakanetsana ipapo. It was not like Uti Maititi went for Joy. That's not true. Okay. It was Bruno and Joy because they were bange vechitamba marounds avo. Okay. And then there was exchange of words because people insinuated Uti and they might it ava pesana na Bruno that time. Uti how? Kandi Bruno ureka vanhu vechindituka ku comment section yako say iwe uchiziva kuti wange uchitamba maraundi navajoy. Joy asatambe game rokuti haazivi nyaya yake. Iye akauya akaziexplaina kuti kwange kune munhu akashayika ange ayazhamari something like that, but it was not like but tichida kutaura muri kuona paita era paita kuti uyu Ketina uyu azotaka kubudisa zvinhu izvi chii muri kuona zvatagona kuona kuti pakaita video rekunzi rakaitwa naJoy achitaura kuti varoyi vese ndofunga wedhi iroro rekuti varoyi iroro ndo wedhi rakarwadza rakabata uyu kuti varoyi vese vanga vasingafariri Feli muvhi kubuda handiona mai ataka muchenga munhu uyu ndobva unogoti varoyi isusu kutite varoyi kwacho iwowo ndiwaidini waitipa nyaya idzi. But Joy didn't start there. She started, you remember the first time, not before the movie, Maititi went to Nigeria. And then when she went to Nigeria, Sismeli, ava put up my video nemana Gimbi vechiita maskiti koko. And then even weku bitanes vechi undura Maititi ku comment section. Joy akauya live akati, why are we getting involved? Why are we trying to support Felicitas? You know, and the second time was in movie. But before then, she has been trying to lead. There is noise, huh? She has been trying to lean to Kate family more than Bitterness family. Okay. And all this now, who are not like our corner, I know I'm getting the picture. She's been trying to get into Kate family for a long time, Mujoy. Bit by bit,
Yeah, no, and I get what you're saying now. I get late, Paul. Hello, Paula. Hello, Sis Melly. Yes, Paula. How are you? This is Kenya. Mushe. Ini Sis Melly nanguti ndingoyozotaurawo zvangu according nemaonero andiri kuita nyaya iyi. Yes, vamwe vanhu vangarambirawo Mai Maketen kuti Mai Maketen havana kumustopa havasuro vakamubhanisa. But to be honest, Mai Maketen somehow kubva nyaya dzekutanga kwamai titi dzichitanga, Mai Maketen she was involved. Whether vana Joy vakazenge vane machallenges kana kuti chichi namai titika, but for me my focus is on Mai Maketen. Mai Maketen vakapretenda kuna mai titi kunge best friend, and yet vakanga vaienda vachinotora information vachipa vana Keti vachiita sei zvinova zvinhu zvandibata kusvika pekupesa. Mai Maketen hanchivafollowa but ndatova unfollowera because of zvinhu zvavakaita izvozvozvo. Mai Maketen vakakanganisa vanhu vatiri kuya tichinyepera kuda kuvaprotecta kana kuvati he chichichi. Mai Maketen vakakanganisa 100% because vaienda kunodya mumba maititi vobuda neinformation. Ndio munhu wekuti even kana idei vakapuwa poison ndio vainoisira maititi vakafa. Ende vakakanganisa Mai Maketen. Ngatibvume, yes, ndiri kuteerera mamakola vari kuya vachitaura havo kuti he Mai Maketen ndinomurambira Mai Maketen. I know kuti vanhu munenge mune munhu wenyu munenge muchida yenyuka, but Mai Maketen vakakanganisa nezvavakatongoita. Ndochokwadi. Remember paya pakabuda Keti achiti hanzi kada kupetwa kapetwei, ende ndomadhezi hana shinge kuzonzi vabatwa vazoitwa sei vazodini kureva kuti those people ndo vaive around zvinhu izvi vaitozviziva vese. Vanhu vese ivava kusanganisira vamwe vacho vasati vaburitswa vese vana Madam Boss they knew nyaya iyoyi because takazoshamisika kuona mapictures vana nashingizi vengwa kuzodini ende ndo vamwe vacho kuti vaive munyaya idzodzi. Thank you very much for Thank you Sisi Melly. Vanhu ngavauye vachitaura chokwadi, ngavarege kuda kuti kwai Mai Maketen vatori wrong zvisingaite, because Mai Maketen vaipinda mumba mafeli vari friends yake. Ndo wani zvatofanira kutanga kutarisa. Why vakazopanduka to that extent? Why vakazopanduka kutanga kuzonoti zvino kunana Keti kunodai. Yes, wasu Keti nari kuramba kuti wasu hana kutaura, but pamavidhio andakaona palive yakaitwa naKeti airadza kuti wasu aijoina, but zvinogona kuti wasu aijoina but paaijoina vaitrai kuda kumunyengerera kana kuda kumupa mari kuti vamubhadhare, then aite seawise information, but wasu akagara atoramba kutouya nethat information. Kana akaenda akataura mugurupu semauya atati tiona kuti vese vanga varipo, wasu Mai Maketen iye Joy wacho nevamwe vatisingaziva izvonzi vamwe tu varamba kubuda mazita, but wasu haangu handingamuchenesi on this story right now because Keti wacho ari kuratidza kuti atiri kuuya nemore information. Maybe anogona kuzouya nezvimwe zviri wese, asi wasu kutoenda kwakaita pamagurupu I think vaitomuedha kuti vakwanise kumuita kuti aite sei kuti awise information, then ndobva aramba because on wasu haangu wasu handingambofunga kuti akaburisa zvinhu zviri bad. Anogona kunge akaendawo nezvimwe but nyaya dzakadzika wasu hana kutaura because wasu da akataura taide takatozvinzwa kudhara zvichitoburitswa naKeti. Right. Thank you very much Paula Maita Bas. Thank you Sis Paula. Right, Kola, hello. Hello, Simeli muraiti. Mushe kanjani? Mushe. Ndisandataurapo ndapindura palive. I think it's unfair vanhu kuta kuspekulata kuti hanzi ningi achabuda. For now I think ngatifocusei on vanhu vaburiswa naKeti. Because ndakuona vamwe vanhu vakuti Madam Boss vangu varipo, ina handisi hangu ndiri neutral. I think it's unfair. Let's leave munhu asina kutaurwa naKeti. Handiti let's focus on zvakataurwa naKeti if you want to be fair. Kana zvinhu zvichazobudawo zvimwewo ngazvizobuda. Ini ndakateerera life yaKeti nezuro. Chaita kuti Keti azoburitsa all of this izvi. Amheno pakaitika here makuhwa here akabuda here akazonzi hanzi Keti akazonzi ane makuhwa nana Mai Maketen here nana Joy. Nyaya yacho yainvhova kuti ndodo. Amene hanzi iri invhova kuti izvo Mai Maketen vane 300 chikwereti chani kuna ndodo. Saka ndopapi nyaya yacho yakataura iyoyo. Nyaya yekuti Mai Maketen vane mari yandodo 300. Mari hanzoti yakabva kuti maybe vakamupromisa Maketen here havana kuzomuitira, hanzoti mari yacho 300 yakabva kupi.
Saka pakudiscussa nyaya iyoyo manje yekuti ndodaira chikwereti ndo pakazopinzwa sara raketi nachinzi ane makuwa. Saka keti ndo zvakambowa izvozvo. Kuti ko ivo maketi naJoel kuti ndine makuwa sei yeti ndo pakazoti azobudisa izvi manje zvokuti mahypocrites vaiti congratulations asi ndo vakadhipotisa munhu. Ndo kwakatangira nyaya ikoko. Mukateerera live yakano akazvitaura kete. Ndo zvandangokwirira izvozvo ende I think kuti vanhu vaspekulate nevanhu vasati vataurwa nyaya I think it's unfair. Ndo vanhu vanoda kurwisanisa ivavo. Let's focus on vanhu vakataurwa naKeti palive nezuro. Kana vachazobudawo tozonzwawo vabuda nguva yacho iyoyo. That's what I think. Yeah. Right. Okay, you should Simeli. All right. Amene kana mukabvunzawo Simeli vane ruzivo rwemari 300 yandodo ina mai maketeni vangataure detail ndo pakabvira nyaya ipapo. Okay. No, thank you very much, Kola. Thank you so much, Simeli. Bye bye. Hello, Kola. Murisei ndadzoka zvakare. Okay. Ndaida kutaura kuti ko hanzi vakatozosvika pastage yekuti vaona kuti vatadza munhu ari kujeri vakasvika pakutoti mai makete nchitora shumbaka. Mazviweti Kola. Naye muzvinoguhwa zvemwene webhawa uyu unzanayo. Mwene webhawa achavadaro. Kuti tinototi akati iwo mai makete nchitora. Asike tina dzimbo mutiwa. Adziri. Murume wemunhu achinzwa nwege. Vakamutogwa here shumba vakaramba ka? Vakaramba, makamunzwa kamuridzi wenyaya achiti makatraya kuda kuvatora vakaramba. Zvakakona. Asi mai makete kutoda kuriska marriage yake achida kungosvotesa munhu kutorera munhu chikomba chake. Zvakaoma nei? Bitterness yacho ndaitya ini kutosvika pakuda kutora boyfriend yemunhu apa iwe uri married. Haipo. Plus hanzi pakurohwa paipa hanzi madhava ivaya vanzi vaCA hanzi taivajoinisa mumacourse because vaitukwa naTom Jones. Saka kwapinza kwatai vaita mumacourse taitoda kutova hotspot avo kuti vaite sei vabate Tom Jones. So havana zvavaitaura vaingopinda vonyarira voteerera. But pakurohweswa ivo hanzi iwaya mahure iwaya maviraya ndo vanodarira nevanhu vari kumusoroko vavakataurira vakarovesa menoti chokwadi here. Maure ivo mai makete naJoel. Enda zvakaoma. Kumagumo kune nyaya. Kumagumo kune nyaya. Unidzanaiwa akutodurura zvese.